Hello. Hello guys. Let me guys ko zvinofamba sei kuti apa pane nchita live handikwanisi kuona kuti pari kumbofamba sei apa zviri kufamba sei ndatisangane nhasi pamvenge mamvengerienzi hanzi mamvengerienzi wagwani. Today you look like Shakira kuita vatuya kuti kudaro here ndiri kutsvaga ngikiri ndakangana kuisa uyu mirai ndidai right. Nditi vadanei mashawa auye kuno. Right. Yes. Nechinanga shumba, how are you? All right, guys. How are you guys? Maskera say, guys. Muri boy, guys. How are you guys? Muri say, una ifudzi rakanaka, guys. Motenga fudzi naika. Tenga ifudzi. Fudzi rakanaka. Tenga ifudzi, guys. Tenga ifudzi. Right there. Right. Muri say, guys. Ngatsangane nhasi pachirongwa chemvenge. Patinotaura zvedu. Takatandara. Nyaya dzinokododzora mwoyo. Tichinzwa zvese. Kuti zviri kufamba sei, like mvenge haina theme. Ukada kungoti ga ndimbofona ndimbochema anditika ndine zvekundinetsa, you are allowed to call and cry. Isichedi kuteerera totochema wonewe kana tichema. Ukafunga ndoda kungofona nhasi imvenge ndoda kuseka ukafunga kuti ndine nyaya yangu ndoda kushiya nevamwe vangu yakaitika kwati atiri kumjolo kuvalentine uko ndodhe rachona. Ukafunga kuti mufamily medu mune nyaya iri kunetsa andowana yekuti tinokwanisa kuti toda kuti ndingotaurawo nyaya yangu kuti ndinzwewo zvirimo pamwoyo pangu parerukirwe. Aiwa zviri kwauri. Ukafunga kuti baba ukumba uku ndiri kunetseka ndodawo kungoti nditaure nyaya yangu kuti ndifile zviri bho mvenge ndeye zvese. Antika chauri kufila kuti you want to share with your other people here. Antika you are free to share. Antika namba munadzo anditi ndaita mistake ndini. These long weeks suits you so well. Thank you, Caroline. Thank you. Shino, hey, ini ndokusada nechida kutopfeka zvangu zvimwe zvitete kunopisa kuno zvokuti mapisiro chaiwo ekuti unonzwa kuti ndiri kutsva. Andiwana saka wegi dzakareba tinozongodzipfeka sometime. Ipa pandakatomuti nditire chishoti. Iyo shoti yandakaona ndakaipfeka ka muchaona kuti most of you guys you love it. Pane mashoti ari kumazana anorembera pasaidi anenge ndikati kunopisa kunichitire chishoti ichocho bho zvekuti akarebaya hey ndine ndozofika kuti nditengese sebusiness reumwe wedu animaona kuti nditengese asi tetambowa nekutsva mai mwana utoti chibva kuchechi unotomanya kunokurira chekutanga uchitobuda muchechi utavabvisa igokanda ukumai mwana kawo driver kouchipinwa nemhepo. Savannah Rose, how are you? Hanzi ndochema seko ndiri kubasa SIS MELLY. Petima moyo unochema unongopinda mutoilet share with us nyaya yako. Thank you Fatima Gani. Mopinda mnyaya yako hanzi mazoro muri kubaka sisi. Ndodo my son, I'm bakering, I'm hot, I'm heater. Hey, what you don't know your mom when and dodo. No one don't have pam fananzorona. You don't know so.
Yes, nhasi ndasangana nemwe mudhiarisi saka anhanzi ndogara Boxburg. Kana uri mucomment section, shout out to you. Anzi ndogara Boxburg. Saka ndikutongo cross road ndikubva mutaundi ndakabata Kelly pamwe so titongo tikanga tikrose tichienda apo handisina nyenye tambira mutaundi zvokudaro. Handinyanyi kufamba mutaundi stereki because iyo yakungozoti munhu sime. Saka ndotry by all means kuavoida kufamba mutaundi. Nokuti kuno kwandogara paseri apo pane mall, saka ndikachinji ndongoti ngori mumall imomo ndotenga zvandoda ndoya kutauni kashoma ndopanogona chidarika but kunyatsofamba kashoma. Saka ndiona musikana amira kudai anga nemukomana akafananidza kudai akafananidza akati ndivo akabva ati SIS MELLY anomuona ndobva ndatocheukawo pai ndobva ndati yes kani munhu anenge atoda ruzati mudhiarisi ndikati yes kani vasikana muri seiko ndatotanga kuzova unozati mukadzi yeye ndewe chikurumbi chene so aramba akamira atashara nemurume shara nyaya kusaka munogara kopi Boxburg munogara mundengo wachiti mugara Rustenburg but ndogara ndiri muno ndaingoti kose ndisingasangani navo chichichichi ndikati zvinotoda wanifonera kuti tisangane otherwise kungoti ndichavaona zvinogona kutorera nguva. Aramba akamira achingoti tikutaura nemukomana wanga naye achiti bhudhongo anogara api bhudhongo ataura nyaya imwe ikambotika pana pandi bhudho yake ndikati bhudhongo nemusika iyoyo titotaura nyaya pati toseka. Aramba asika naye achingodai mukadzi achingoti ndikati chii neimainini chii zvikanzi munoziva asana mboona vanhu vanouya pano pasi ndikati chii zvikanzi zvakaoma. Saka mukomana atopere gone wanga akamira naye akati ko chii zvikanzi SIS MELLY ndimi here ndikati tikutaura wandika asi sure voice ndimi plus ndaita kufungidzira nakuti kana muri mutendo kati auti mukomana unoziva here zvikanzi ndakatiza kuza SIS MELLY diaries ndasana mbosangana nako ndafara zvisingaiti nhasi takutaura nyaya paya. Mukadzi aramba achingonyang'anidza akapedzisira ati but munozati vanhu varoiso ndikati vanhu varoi vaita sei anomaona zvikanzi indaitofunga kuti makachembera guys zvikaenda tofunga kuti makachembera ndikati ndakachembera anoona tachembera isi ma40 kuchembera zvikanzi kana SIS MELLY ndatofunga kuti makatounyana kumeso chaiko ndikati kunyana kumeso how anomaona zvikanzi ndosikuona muchidrowiwa kuvaroi uko saka ndaitofunga kuti chi ndo zvamuri ndikati bedo ndatosha kune vanhu vachiri kunyatso kutobhilivha Facebook zvakadaro ndamuti naimaini nekusvika kwamakaita uko nekukura kwamakaita saka mai kwasi chakazonesa ndechekuti ndakazoona Joy yakaunyana futi ndikazoona Felicitas akaunyana futi kwasaka zvakandinetsa kuti saka vana Joy vanga vachiti matheti saka vatounyana guys munoza ndaseka munoza ndauseka kudape muchanga nanga ari pasaidi pedanga chingisa badobati muri baburi mupavement so apesera kuti ndanga Zimbabwe ndikatoza muti iwe kwana iwe kusi kuMozambique kunoti kwa Zimbabwe uri muSouth African hausi muMozambique iwe kunofunga kuti kubeira kunobva panapo kwana anomaona sisi Britain muri sei hanzi indosingokona makachembedzwa ende vanhu vanodarira isho vanhu shuwa ende vanhu vakaoma moti denga richapindwa nevanhu vangani mozati mukadzi yeka akorora statement akakorora ndati chingoma nekuseka zvanga zvichimushamisa so munonzwa munhu yanga akatobhilivha kuti SIS MELLY vandoona maititi vandoona Joy vandoona vakatochembera hanomaona saka ramba kuti nemi zvamuri simbi kutondidarika ndikati aiwa handisi simbi hangu kudarika asi kuti handina hangu kunyanya hasandaunyana anomaona hasandaunyana anomaona zvikanzi aptizati aperegwa mukadzi ndofunga ari mucomment section because ari muno muRustenburg ari muno pane zvari kuita muno muRustenburg akati hasandambona zvakadaro saka vanhu vanotreya zvinhu zvakadaro naimi munhu anotovata chinyatso ndikati ndo game ndatanga kuchimutsanangura manje kuti social media zvinoitwa sei. Mukomana akati haiwo imi vana SIS MELLY tichitoziva kuti kwaichi no publicity is bad publicity musatombogaya zvinhu zvechitofamba tichitosekawo zvedu vanhu kuti vanopenga vana kana kutokwana anomona mukadzi aperegwa ndikati iwe zvowati uri musilent diaries unotondiziwa ndiona ukandiziva unenge uchitogara urimo mucomment section handitika iwe pandinoya palive ndendakaunyana here kopa pandinokandawo mapikicha ndendakaunyana here kana chiunoda kubhilivha ako mapikicha ekuunyana waunenge waona kwawaona ndowaunenge da kubhilivha ndakamba kana pikicha ndakaunyana here iwe zvikanzi muzatadza kunetsekana mukadzi yeye asi mudikiso but atadza kunetsekana so ndikamuti my sister wandiona this is me in person nditori chamvari imhino zvayo asi ndiri simbi nditori simbi yesimbi dzinotogayawo dzimwe simbi ufunge camera doesn't do me justice saka ndikati wakamboonawo kwamunotambira ikoko wakamboonawo chiburitswawo picture yaMelly yakanaka here iripo here zvikanzwa ndikati nokuti vanotambira pandoti vanotora screenshot pandoti izvo zvandiona ndikuti
totorwa anoona vanotamira panoti vonotora screenshot andimaona kana pane ndakabudawo zvakanaka kudai havatori chiri panenge pakabuda picture yakanaka havatori ndikati ndo zvavanotoita vanotamira kona yonenge watobuda wakaita kunge musazviita mafoni imi guys inogona kuku Catherine angachitobhilivha zvo aiushi ari mucomment section imu Florence urimo here mucomment section urimo here apere kumozati papa nemuzimba angachiruka mama muri mupavement mustreet papa nemuzimba mwemukadzi angachiruka paka aoma namusakati SIS MELLY ndafara ndakona visingaiti SIS MELLY ko ndikati abvato yakatijoina paita kuti cha conversation anoona takamira ndikandiri simbini guys kuzvifonera kokutyei right hane kunyaya sa guys mukasangana nemusavhunduka handisina kuunyana mashwa handina kuunyana ndinenge ndaunyanidziwa vanenge vatora vakaunyanidza vana zizuru samutoko wandaida kutsiura zuro nonchimutitendeuka tsvaka mwariwe time is moving time is going uchafira social media isina kana sendera unowana nekuda kwezvinhu zvaunoita ndiye umwe wacho anomaona saka ndaingotaurawo guys anyway handei kunyaya yedu yanhasi handei kumvenge guys fona itinzwe hanzi ari kuisa angry face teacher nesa kumba kuna isa angry face aiwa musiya akadaro get well soon angry face get well soon because ndozvati ndirisimbi handiudzigwe ndotozvisiya get well soon plus chichete vakashata ndivo vanogara mudzimba nekubvairirei vakashata vanogara mudzimba right guys inzwai munzwe wedu we fona itinzwe guys tinyatsoona kuti zviri kufamba sei amandesikuke yesinove nkandla unjani muri sei guys fona itinzwe kuti zviri kufambisa sei tinounyanisiwa gaitiwo zvedu kukona kutanga kuti zviri kufamba sei halo kola pamvenge ndiri raiti uri sei kongo ndiri raiti ndatirega nditenene festi kufona ini ndiri kuda kubatsawo madhayari SIS MELLY vasina mabasa iwone mabasa kune inonzi SIS South I don't know kuti ikoko kuJoburg vanhu vanoiziva here because like most of the people vari kuCape Town ndiyo vanoshandisa inonzi Sweet South Sweet South Sweet Bawati South ndezvei Sweet South ndezvei it's just like a company yokuti uno-applya kana uchinge wa-applya unoenda ku-interview then kana uchinge wabva ipapo unenge wakutora mabasa ako pafoni I'm sure like vanhu vazhinji vanoiziva ngavakommente comment section vanokuudza Sweet South uno mabasa unowana pafoni ukangoenda kuGoogle ukangogugula kuti Sweet South then ukadzika kuzasi inotokudza kuti apply as a domestic worker wobva watoaplya vanenge vachida munhu ane passport ine permit or passport ine asylum zviri safe here zviri safe zvingamboiti SIS MELLY ndozvatotiraramisa isusu zvoti ukaenda like kana ukange wapinda ukaenda kubasa unozotorwa maprivate ndo zvinhu zvikuru zvataichida because kana uchishanda uri as a sister uchibhadharwa neSIS South mari yako inenge iri shoma haizoenderani nemari yaunobhadharwa kana uchinge wazotorwa private saka kana ukaenda unogona kungopedzawo like 1 month then unenge watowana maprivate ako then wakutosiya SIS South unotongoivhara kana waivhara chero wakuzoita unozongovafudza futi wokuvhurira bheki wotoshandisa akaunti yako because unenge uchitorera mabasa ako pafoni okay ko manje ngati zvawati vanoda mapemiti handika kana maaslam zvino mapemiti mazuva ano vanhu akutopera havachina vodii kune vaya vasina mapemiti ndo vanozvishandisa maaslam saka vanogona handiti mozavhenezve muno muethiopia sakuna munhu ane pemiti inovherifyiwa nani ikoko kwaunotoenda paunoenda paunotoenda ikoko pavanokushedza kuinterview kwaunonointerviewa ikoko ndokovanongokudza chipinda kana kuti usapinda kana wacharambidzwa kupinda vanotomirira padhoo chaipo kuti havakupinzi mukati vanotongovherifya mapepa ako usati wapinda mukati so uri kuti mapepa anotovherifyiwa kuti ndefake kana kuti maoriginals andi vanotongoziva it's obvious vanozva kuti mafake but it depends nelaki rako kuti unopinde here kana kuti aiwa ndikuda kubvunza panyaya yeverification
anditi verification yavo ndeyekuti asane maziso here kana kuti saka vanhu pindai kumabasa uko aiwawo kana verification ndire maziso guys ndai kumabasa uko muye tikukandire zvidhura mazhuwa muye tikunamirire zvidhura muinde kumabasa ndogara kuma muchitokwanza hamuna mabasa munamigwa chidhura chino chamunozoti kana musingasari kushandisa muchikotanura mobvisa kana muenda zo muchikotanura mobvisa but kana wakaita kudai it looks authentic as long as chisina kuiswa chete musystem chege chitori authentic handi mazviona chitori authentic kana vachiverifya nemaziso hanzi zviko zvidhura zvinotoita maichando zvatiri kutobvunzira kuti muindi zvidhura zvinoita takutongodzana chokwadi panapa guys nokuti mapemiti vanhu havasi kumawana takutongodzana chokwadi kuti munhu urarame south africa tonge survival of the fittest guys sezvikuita kune dzimwe nyika mazimba vari kushandisira nawo mapepa kuti vachibatsirana ikoko kuti zvinde there's nothing wrong with that chakazoipa ndechekuti wautaurisa wabatsigwa zvaita wafamba chiumani ndo zvakaipa ukagona kuita diri kune vatoshandisa mapepa izvozvi right now vari kushandisa mapepa seriwo vari vatori mabasa akanaka vamwe vanotoziva anmona vatori mabasa akatonaka kana zvisingaverifyiwi guys it's worth a shot inde kwai kune inonzi sweep south handika go and join this sweep south on google ende munoregister anmona hanzi vari kudyirwa ma300 iwa kuna mabasa zvondosiva zvipi asi ma300 simeli paunonopinda unotopinda vanokudza kuti uya ne100 rand yemafingerprint mafingerprint vanotorwa mukati momo because vanokutora unofangwa kuenda ne100 rand yemafingerprint ufangwa kuenda nemacopies epassport necopies yeaslam ndozvega zvavanoenda nazvo it's obvious 100 rand yako kana ukanopinda ichadzoka because vachazokuvhurira account yako then wakutotanga kutora mabasa within a week unenge watovhurirwa account yako haiwa guys chikuru kupinda mabasa indai kumabasa guys kana usina kupinda mukati mari yako havatori kana ukazorambirwa because kana ukapinda pagedhi handiti kana wava mukati munopiwa maquestions aunoanswera through your phone then wakunosubmita mapapers saka vamwe vanogona kupinda pagedhe but vozorambirwa pavanozonosubmita mapapers ndokwaunozosvika uchinzifeki kana 100 rand yako vatora yemafingerprint kana vakazokurambira mapepa ako vanokudzorera 100 rand yako yemafingerprint unotodzorerwa because mapepa ako anenge asina kushanda but kana ukangosubmita mapapers ako vakabvuma wakutovhurirwa account yako within a week vanenge vatokuvhurira kuti unenge wakutokwanisa kutora mabasa aiwa guys kwanzira umwe kuno kuitbank akuna kana kusina kuitbank ingoendai kunana cape town kunoda basa kuitbank pokabva kuzimbabwe wakabva kuzimbabwe uchindi kuenda kushanda kuitbank nai munin'ina wangu pokabva kuzimbabwe wakabva uchindi chamboenda kushanda kuitbank kuti wakana chamboenda kusouth kujoni kwabondira basa dikoko munhu wese ari muno mujoni basi pana akabva kuzimbabwe chino kwatiri kuenda kunogarwa kati tasingambovazivi narustenburg apa tasinganambovazivi taitoziva kana imbotengesa tichiri vasikana paya kudhara nekujobek kwataipfuura nako chete nekuti kune nzvimbo dzozana pretoria asi unozokara unasvika kunzvimbo yangu usina kumbofungidzira ndosvika handimaona saka kana mabasa rabudiro cape town you migrate you go chauri kudai basa iwo hausi kuda witbank chauri kudai graft saka mabasa aope anowanikwa here ukoko mabasa anopinda simeli ndisingazivi zvangu vamwe vanhu vanosiyana on my side ini ndakajoina until now ndisa zvokuti maprivate zvokudaro but unosangana nevanhu vakasiyana inini handiwanzokuda kushandira maprivate because unenge wakushanda basa rakawanda but so ndichongori through 6000 even nyangwe ndikakuenderai kuwhatsapp maisisimele ndotokukandirai motoona ndisingazivi zvangu kuti unopiwa 6000 vanenge vachisangana zvavo maybe vanenge vakasangana one then vakadyirwa mari or what but I think that is the safe way like kune most of the people vari kutsvaka mabasa kucape town ndakanzwa like life yenyaya makataura handina kuizwawo zvangu makazoiteerera ilasi ndiyosora nezuro here kati yanezuro something like that pamukadzi aiti hanzi ndasiwa nemurume pane mwatouya chiti kune munhu ari kuda basa saka ndasandisa kuwhatsapp kuti ndonetazisa meseji here ndipe nhamba mukadzi uya aindeko asi kana muri kutoegega ndichatomuza ajoine iyo sweep south yacho iyoyo aitewo sweeps undibate kuwhatsapp ndikupe nhamba umubatsire nekuti handitoona unhu tinozvigona zvana sweep south izvi hatozvigoni ende waitako une mwoyo wakanaka thank you very much guys thank you waitako uramba wakadaro mazimbabwe haudza information yakadai waitako
waita thanks very kana much uchinge wajoina unenge usingawanidzwa kwamari yakawanda asi chaunenge uchipaitira ndechekuti wane aiwa basa ndechekuti uwane ukatiwana especially kwanda stay in chinouya unenge uri mukati kuno kucape town SIS-MELLY handinonyeka mabasa emumba ane mari because like vamwe vazhinji vanowana ma400 per day 400 450 vanenge vachitochema kuti hatina mari vanenge vari pama350 ndisingazozivi zvangu vamwe but on my side inini per day ndowana 400 saka 400 per day unoshanda mazuva mangani inini days then 2 days then ndiri kutorwa nevamwe uri kushanda ma2 days per week kuzotidiwa shanda everyday naye ungadi uchikuchumura mari kushanda everyday kunorwadza sisingali ndiri simbe kushanda everyday ndo cheko unotoita zvene unoda kuti zvokutoshanda 2 days kuma mwaya unochida kudii afi une boyfriend kana SIS-MELLY ndakaroorwa nditoshanda like nditoshanda 5 days 3 days ndedze private 2 days ndedze kusouth sometimes ndotoenda masaturdays but kusouth south ndenchizati ndondichishanda ma4 hours or 3 hours ndakutodzoka kumba okay kuti mari yakutaura iyi kana uchishanda everyday unoenda ne12,000 yakukumba kana 13,000 SIS-MELLY sometimes unotoona kuti kana kuri kotidai kwati ndotoshanda like mazuva ese the whole week dai ndichitoona kuti ndenditori pamusoro pemurume pambari because like mwedzi uchinopera ndenditori nearly like 10,000 ndizvozvo murume wakaya 10,000 ukaiva 10,000 mukabatsirana zvinotoita iye chirakauyawo ne5,000 zvinotoita motorarama ndosaka kana ichidabatsira vanhu SIS-MELLY waita akokola thank you very much mufana wangu ramba une mwoyo wako sharp guys indai kusweep south uko indai kusweep south hallo pamvengas hallo SIS-MELLY makadini ndiri right muri sei ndiri right ankuri sei kumba aiwa ndiri boyini ndiri bo inini ndonzomaimbaira pane nyaya yangu adaumbokudzai ukati SIS-MELLY mumbondisorovherawo mbijana okay ndofolowa panhingiri pasei alright hati iwei yakamira sei nyaya yangu yakamira so murume wangu akashaya 2020 handiti ndobva ndafambira mari dzake saka pandakafambira mari dzedze pakazotanga kuzonzi mari yaita ndasenderwa meseji kusazi vachiti handizvoni ndiuye netaxi number ndakabva ndasvika ikoko zvikati fonai newhatsapp guys musafone direct airtime yenyu inopera aiwa charity unozotsvagawo dhere kuti off kuti udle mari yako hauzoshandi 24/7 7 days unoshandawo kana 5 days 2 days wozororawo 5 days 6 days woendawo kumujolo sunday woendawo kuchechi handika wakazororawo monday hauzoshandi everyday hanti unodawo dhere kuenda kumujolo unodawo dhere kuenda kuchechi saka weekend ndo dhere mujolo nedhere kuenda kuchechi usazoshanda 7 days unokuvara musana guys indai kusweep south uko indai kusweep south guys asi hanzi zvinoda smartphone I believe munawo masmartphone because muri pamawhatsapp nepamafacebook apa ini munawo masmartphone downloadai this app okay tinzo hallo ndadzoka SIS-MELLY ndaona kuti wanga perwa neairtime ngati kwangu hazvinesere kufona direct insede kufona kuwhatsapp nai ndandatorasi aiwa ndandichiedza because ndakabva nezuro nchida kufona ichiramba alright okay ndobva zvaita sei paya ndobva ndaenda kusazikeke ndobva vanditi chi vanoda letter of authority because inini handina marriage certificate saka manje letter of authority yeye handinetsa SIS-MELLY apa inini ndine vana vangu 4 vari kuda chikafu vada rent saka ndandichitiwo chi at least kamari kako kakangobudawo mukangokwaniswa ndowanirawo vanhu vanondiwanira letter of authority aiwa letter of authority zvazvinoita manje munoenda kuna lawyer handiti guys mundikorete kana ndiri wrong anti imimi muri kuti makaroorwa traditional marriage hamuna marriage certificate handiti so truly hama dzemurume wenyu dzine masene akafana nemurume wenyu antika dzinoziva kuti makaroorwa mumusha handiti so you go to a lawyer antika hama dzemurume idzi ndo dzichakonfirma nalawyer antika nekunyora matsamba anenge achidiwa kuti chokwadi akaroorwa African marriage muchakwadi inorecognizwa hanimaona akaroorwa zvekwadi antika kana paine proof yavanozobvunzawo antika hama dzokanda proof yaya moendesa lawyer anokuitirai zvese izvi ndiye anokunyorera iyo letter of authority yacho iyoyo munoza SIS-MELLY zvese zvo process yese iyoyo kandakapedza handi muri kuona apa manje process zvese zvokuti hama dzemurume dzakamira chichi ndakapedza yese process kune vanhu vemari provident fund handi muri kuona saka nyaya iyi yeletter of authority iri kudiwa
manje vekukoti vaiva vada kuzama kundibatsira but pane amount yemari yavari kuda ndei mari yacho ndei hanzi yaloya ko loya mutsvaga mega ndizvandiri kutaura one pano kuti loya munotsvaga mega so zvazvinoita manje imimi munoenda kuna loya makoti ratovedhirira kuti toda kuti mudye mari mese hanimaona saka mukaenda kuna loya you approach the loya momuudza nyaya yenyu mari iripo hanti matsamba aya ndakatidanwa presently mari kubhadhara yandina ndandichikumbira kuti mari ikabuda handika ndokupai 5% pamari iyo kana 10% pamari yabuda moti mari iyoyo inosvika nditi muchisvika motora mari yenyu mondipa yangu mosaenderana pasi kana 10% mari yenyu ikabuda iri 100,000 momupa 10,000 yake zvapera. aiwa sisimeri dambudziko rirapa nderekudai so kuti inini manje pari zvino inini mari yekuti ndibhadhare lawyer ndozvandiri kutaura you don't need to pay a lawyer my sister. Kana mari yenyu itoripo you just go and talk to a lawyer, approach any lawyer. Neyangu yakamira so ndine mari iripo anti but pari authority inonchi letter of authority anti mari imari yekuti mari ibude murikuona kana uchisuwa ngiki uchisuwa inonchi uchisuwa kana kuti state uchisuwa kana kuti any company anti hauna mari unobhadhira kuna lawyer because unoiwana mari kuti ubhadhira lawyer kusuwa company. You make a deal na lawyer, mari yangu ikabuda munotora 10% yenyu mondipa mari yangu ndo mubayiro wake. Mari yenyu yamuri kudai mari anditi ndikuda 150 sismeli problem yangu muona kuti yakamira sei. Problem yangu ndeyekuti chi kuri kubva mari uko kako lawyer ari kuti ndikubatsire ndoda kuti ndinzwe kuri kubva mari kuti imari handi muri kuona so that akandibatsira anoziva kuti kuri kubuda mari. My sister, lawyer ndiye munhu anotove lawyer iyeye ndiye munhu anokwanisa kutofambira nyaya idzodzo hanimaona ndiye munhu anokwanisa kutokuzai nemari iriko because ane access to all that. Kana matango muengage imimi lawyer ane access to all that. Ndiye tokuzati kune mari muri mwenyanga china makore mangani pakambani iyoyo. Ngane 10 years. Saka ni provident fund yakati one day one. Hamutu munayo mari kusvika kana 300,000 anga achita basa rei? Anga ari truck drive. Inde munopa mari yenyu iripo imimi zvamunoita musamuzondopa mari yakati munokoti 10% of amount yabuda. Muri mwavanotiriza pabasa. Sismeri ndomuudza kuti 10% yemari yabuda handiti but munoziva kuti inini handina kana vari kuda kuona kuti ndine mota here ndine something chandinacho here chekuti akafambira nyaya dzangu dzikatadza anogona kutora something bandi ndosaka muchiona kuti nyaya yangu iri kuneta kuchipapa nditori naloyo ndakapa mapepers angu but ari kuti zvoti inini nyaya iri kuita kuti asandibatsira ari kuti hongu mari yako ikabuda ndinotora something but chimwe chinhu chiri kunetsa futi papapa kapa iye ari kuti handisi kuziva kuti mari yako amount yacho imari uye kana kesi yako ikafeila inini ndozowanei handi muri kuona ndo problem iri kunetsa iyoyo ndosaka ndandichi at least pamwe ndikawanawo help yekuti ndiwane figa yekubatisa lawyer wewe muri monyanga nemota yanga ainayo but ndakazoitengesa kuitira vana kuchikoro and zvimwe zvinhu zvadaida kukavha kumuendesa kumusha chichi. You are talking to the wrong lawyer, my sister. Murukunzwa. Lawyer chairo ndoziva ndokubvunza mubvunzo kuti handi mapepa munawo kudhara. Makatotumigwa letter kudhara kunzikira kuti mari yenyu iripo handiti. Andika akaita 10 years ari pabasa handiti. 10 years ari pabasa raimi guys tero uchinzi rocket science azvindi rocket science. Hapana vanombopuwa provident fund imari yake. Murukunzwa. Lawyer ndisana ano mira ndikudzei. Lawyer anotoziva information because the provident fund imari yemurume wenyu yaicontribute every month ku provident fund. Haisi mari yekuti kubva kukambani yekuti vari kumupa kana kuti mari yekunzi ari kupuwa negovernment. Provident fund imari inotocontributwa naiye paanenge achishanda paya imari yake. He is entitled to that money. Dei akabuda basa aitopiwa mari yake yese yemakore ese. Zvakafanira kuti mukanovhura bank account nhasi andika maini makarati vakoma mavhura bank account nanti moti ndiri kuda kuti mundibatiro every month 1,000 andika muchindisira mu savings account imari yenyu chero kanzi nhasi account yafurizwa handi muri kuona mapepa enyu azoridi iyo mari yenyu munotonoidhimanda munotononyora tsamba kuti ndine mari yangu yandaicontribute yakati handika munotonzifilai mofiriso mafomu inogona kunonoka kuuya hayo ma 30 days to 60 days but inotouya imari yenyu handi munonzwa zvakafanira kuprovident fund imari yake provident fund mabasa makambani ese provident fund inodi inotobhadhara munhu isatobvisa provident fund animaona imari yake chero akachinja basa nhasi akati ndaona basa rinobhadhara kudarika iyi provident fund chero vakamunyima imwe mari to haina super notice asi provident fund anopiwa
nokuti imari yake inobatwa papei yake akaishandira. Saka mukutaura nemunhu ari grid akatoonawo kuti henyu muri bhunu naye animaona ndiye munhu ada tongokubata iye yuyu uningikiri loya usho nokuti leya anenge achitoziva kuti pa10 years munhu aibhadhira truck driver todei payslip yake pamwe aitambira 25,000 andika saka pamwe provident fund yake every month aibvisana 300,000 anditi 300 by 24 months kozoti 300 by 10 chiya meno pa10 years pane makore mangani pane mamanzi mangani guys yokakuitwa maria simple anotoziva kuti mari yake mari andimona uyu loya anoda ngokubata ichete andimazviona saka imi what you have to do is now kutaura kutsvaga umwe loya wenyanga tanda mariko anombondichaja anga achoti handizvoni like ini ndoda kutanga ndapinda mukoti ndozonzwa kuti kudiwa mari and then ndoziya ndokuudza saka izvine zvindiri kuramba ndichingomubvunza because ndakuona kuti handimukona kuti zvinhu zvacho zvakutoswedera is 3 years now mangu right chinozoitika manje mari iyi chinoitika regai ndikudze zvinozoitika pamari yeprovident fund mukatora nguva yakafanana nemari yeroad accident fund ine time ine stipulated time inenge yakagadzitwa negovernment and if you don't claim that man mukasapiwa mari yenyu patime iyoyo inoforfeitwa nestate hanzi havasese anoita basa vanobvisa mari but murume wavo aibvisa ndose wakatumirwa ndikiri tsamba vibainashe havasi vese yes but murume wavo aibvisa ndose vakatumirwa tsamba yacho iyoyo kunzi kune mari yenyu yemurume iriko saka tikutaura zvemari iripo yaibviswa animaona saka imi minzwai zviripo munozanonzi general shelas ora moya kwhatsapp ndokupai nhamba dzashelton anoshanda nemalawyers akawanda muzimba ndika totaura naye tokutsvagirai munhu kuti state chifolowawo kese yacho tiri kusure kuti zviri kufamba sei okutsvagirai munhu lawyer kuti chamuudza kuti iwe uyu take your money kana mari yabuda animaona then totangira ipapo ofambira nyaya idzodzo muripi plus imwe futi problem sisimeli angaita problem iyoyo inini handisi kukwanisa kutora bank account nenyaya yekuti handina permit hapana umwe munhu wamungaziva wangakwanisa kundibatsira kudii kuti nditore bank account because its like iyo futi inonzi chikuleba akandifonera vachiti chiuya toda kuti ugadzirise chibank account yako chichitise mari handimunoona saka inini bank account yangu handiti yanga yakavharwa FNB nenyaya yekuti handisi pari zvinhu hasi kuenda kubasa ndingozvibata-batawo ndingodaidai saka mungoonawo mari yacho kana ukaitambira kana ukaiwana passport yako ine mazuva inenge ichitomira passport yako ine mazuva passport yako ine madezi zvine zvainayo saka first step chirega ndikuudze ka chirega ndikubatsire first step chitumira passport yako kana yadzoka ine 3 months uzondibata woise wotumira passport yako handika woti vakusire 3 months but please give it to a person unotrasta usaisirwe chitindo chepasi pemuti hanti because vemabhazi vari kuisa kuti zvindo zvepasi pemuti handiwana kuti kubhengi ko inonosvikora kana yadzoka iine madays tokuvhurira kuFNB handika nikikiri kadhi remadays kadhi remadays kana kuenda kumukuru wonovhura akaunti yako kumukuru havasi vanhu vekuprovident fund nevekulabor vari kuti havasi kuda maakaunti mukuru kana paisi saka ichita izvozvo inatsa 3 months ako kana wauya tovhura iyo inhingikiri yemavisitors account handika visitors account yekutaridza kuti vanhu varikusobva vane maaccounts munoona vari kunze kwenyika nemaaccounts kuno kuFNB visitors account iyoyo inongoda passport yako ine madays then you open macharges acho ndio wakati kwira ichiti pamusoro ari padenga mbichana but inovhurika iripo kana waita 3 months acho wozouya totangira ipapo kwaiko zvino chimboenda unoita zvandakudza izvozvo izvo alright ini mbomboendesa ndotondesi kuZimbabwe and then yobva yadzoka ndokubata ndofunga by ndenda kubata alright no problem mwana mukuru zvinoitika guys kazhinji kacho navana mukuru havanonetsa because mabhengi aya anenge ari anda mamwe mabhengi ani munoona mukuru yakaita dhiri neStandard Bank kuti paite account ndosaka ndona kuti makadhi enyu emukuru haiti debit order they don't do debit order because ndingati chiko andizvinga kutirangura ichi kudi mabhengi anenge akaita subsidized nemamwe mabhengi makuru here or something I don't know but iroro rinonzi mukuru kadhi remukuru riya handizivi kuti vamwe nhaimi muri kutenga munotenga here nekadhi remukuru riya kana muShoprite rinoswipa here pane akambotishanyisa rikaita
kutoenda takagusa rimobudzi mochisuwa pane kadhi remukuru pane akambozviita rikaita zvinoita here makambopinda nareshere mukatodla murestaurant mukadoswai pane mukuru hanzi rinoita okay ndasingazivi yes you can swipe okay something that I didn't know all right I didn't know ndaitoti kuda chirongove chikadhi chekungoro asanamboshandisa ndine chitongoti kadhi iri hameno zvinofamba sei handininyanya kutoshandisa makadhi wayana mukuru chichi hanimaona so itai asi vane mazuva guys indai kuFNB uko munovhura account kuFNB kune visitors account ekuti munongovhura anti mazviona munongovhura saka please usanetseka uchitanzi mukuru iri pane panodiwa pane pasingadiwi kungove safe vhurai waya maenglish banks aya animona vhurai maenglish banks aya waya kuti mungodi mungove safe animona ingova isafe right hande imberi hanzi tapping oh really rinotepa okay saka ndindisi kutoziva alright vamwe ngatifonaitinzwe tiripo pamujolo pamvenge hanzi tiripo pamvenge guys tiripo pamvenge fonaitinzwe hanzi yes okay something that I didn't know as mukuru rinototenga rinoswipa rinotoita zvese rinototepa that's good anomaona saka kungoti maybe havariri it's not recognized in SA kuna SARS ikoko ndosaka chiriramba but ikadhi rinotoshanda it's a bank anomaona rinotoshanda it's a bank you can use that you can haungashayiwa account iro mukuru racho riripo going open mukuru right takuindosa vanhu vemukuru panapa chitai guys hanzi mukuru limit yekuti only 25,000 per month inopinda makanda paunenge une mari yakadarika iyoyo 25,000 per month haigoni kuwedzerwa I think ukaenda kunotaura navo kumaofisi kuti ndine mari yandiwedzererei vanokwanisa kuwedzerera I think you can add amount sezvinongoita mumabhengese you can increase your limit right fonaitinzwe guys handeitinzwe nyaya dzekumijolo nyaya dzemumhuri nyaya dzanetsa mukati meupenyu nyaya dzanetsa mukati memumba zviri kunetseka kumujoloko fonaitinzwe guys fonaitinzwe kuti zviri kufamba sei tichimwedu takagarisana dekudai hanzi namba alright gaitise namba ndanditina kusa namba naye ndandakapina pa gaindise namba koyaona namba vanhu vane namba kudhara iwo waona namba sei yeah ndaisa namba kwaivhurisai mukuru but havadi account ukurevei okay phone number ndaisa guys fonaitinzwe kuti zviri kufamba sei pane nyaya yandakaona mira ndokwanisa kuiwana here pandakaiona nyaya yandachichakudza yemusikana wemurustenburg mukadzi wemurustenburg unomumai mwana aivata nenyoka rodham musikana uyu aigara muno murustenburg ndokubva anyengwa nemunigerian zvokukechiwa nemunigerian izvi ndoiwana here hamene kuti zvaifamba sei isingabudi nyaya yacho ndoiwana sei ndakaitunugwa nyaya yanga iri kuuyu kwangu joseph kudini musikana uyu hadzi anyengwa nemunigerian uya kudaro ndokubva anhingirira ndokubva achida nemunigerian achikecha chipuwa mari yake one day
musikana uyu anga ajaira kuti munhu wangu kwecha everyday. Vasikana vedu vemurustenburg vari mucomment section tibatsireiwo nyaya iyi munenge munoiziva ndi vasikana vedu vemustriti wemurustenburg muripo handitya muripo munenge makatarisa tibatsireiwo nenyaya kana muchiziva. Saka hanzi ndobva musikana atanga ndokubva apinda mota memunigerian one day ndokuona mari yakazara iri mumota muyamya ndokubva azvamura mariya ndobva aba mariya munigerian ndobva azozviona kuti mari hapana ndobva adzoka ndobva ati kwauna mbonawo mari yangu here ndobva ati hanambona mari hanambova mari kanzi kwatora mari yangu kana ndambotora mari munigerian akati right po munigerian akabva aenda musikana waya everyday akatanga kuvaviwa kunhengo yake uko achivaviwa everyday. Saka hanzi kwakatanga kuti usiku akarara kudai so nyoka yaitouya maimwana ichitorara naye akatambura akatanga kuonda akatanga kupera nyoka ichirara naye everyday usiku akatanga kupera maimwana kutanga kupera achirariwa nenyoka everyday ndopakazodza shamwari yake yaigara nayo yatoona there's something nokuti iwe chichiri kuitika pauri ndobva samutaura shamwari pane nyaya yakaitika yakadai nemunhu uya mari ndakatora handiwana. Saka ndozviri kuitika ndanetseka everyday nyoka inoti yachirara neni daily murumu mangu hanhu musikana ndobva chindichinda kupi namba iyi ndobva apuwa namba iya zvikachinda kumusha unoona munhu uyu akubatsire. Saka musikana yake akazoenda kumusha ndobva anoona munhu yaya munhu yakwaye ndo akazomubatsira here kuti vabvise nyoka yaidini mukadzi yaitoti ane vana 4 here kasakanganisi asi aitaura nyaya yekuti veduwe musabire manigerians vanhu havanoreya. Hello. Yes, zviri sei kodi? Ndiri right, uri sei? Zvakamira sei? Ini ndauya wangu nenyaya yangu ndokumbura kubvunza kune vamwe vangu vana matumbe kuti vari kuzvifambisawo sei kune vari kuchengeterwa vana kumusha unotumira mari simeli kutumira mari even grocery but after kana kuti unogona kutumira kana zve 3 months chaizvo but mwedzi uchingopera unongoti kuda something kuvana but iwo manje kuti uzogare uchiregedza kutumira vana vanonga vachida chikafu hazvizoiti kana kuti unogona kutochuda mari yakati mwedzi usina kutombopera but unonga watumira imwe mari. Alright. Vana vako vanogara naniwe? Vana vangu vanogara naamai vangu nehanzvadzi yangu nemuroora wangu nasisi vangu but mai vangu vati kurei manje asi vari in charge pane zvese zvindisisi vangu nehanzvadzi yangu nemuroora wangu. Saka ndo vari kuramba achidhimanda mari every month? Amai vangu havana kana problem but ava manje hanzvadzi yangu nemukadzi wake neii zvafana ndogona ndikatumira mari pekutanga ndaimbotumira kuzita ramama but mama havakwanisi kuenda kunotora because vanogara kumusha saka ndazoti nditumire muzita rasisi mari yacho ndikatumira muzita rasisi havape mama vanobva vatoita mesi dzavo then ndadachinja chandatumira kune hanzvadzi yangu itori wese muroora wangu semu saka izvo zvinenge ndatowaridhisi handizi kuti ndoita sevamwe pamwe ndingabatsirwewo. Hanzi, how old are the kids? Muomba ane 12 years mudiki ane 8. Baba varipi? Vasikana vedu aba vacho takasiyana kare vanogara uko handizi kuti varipi izvezvi. Alright. Kwazviite here kuona kuti iwe usatumireni mari ungotenga riri grocery? Ndinotumira groceries but hapana kuchinja mwedzi uchitongopere venyanga watumira grocery uchiti unotageta grocery rinoitawo kana 2 months. Saka iwewe zvochiita kana ukatumira grocery rakawanda ronzi rapera patoda mwedzi ogoga iwe chitumira iro remwedzi uchingozati every month totumira grocery chitumira remwedzi iroro so that remwe mwedzi usatenga re 2 months romwedzi unotevera woisa mari yacho pasaidi kana utenga grocery uchisoya mumba uchingotumira kwa pamwedzi zvitori nani vapedze mwedzi neiroro grocery iroro. Alright. And they don't give them money. Wona pakanzi pari kudiwa mari yechikoro. Pakanzi pari kudiwa mari yechikoro. I think unokwanisa kufona kuchikoro wopuwa maakaunti dzekuchikoro itumira mari kuchikoro vatumira proof of payment. Vana vakati hembe taura mwezvinozondirwadza zvafanira mumba tiri 7 ndatiri 7 ini ndini last born vamwe vese vane vana varipo but hapana kana hwana anomboitawo kuna mai ini ndini ndingoite just because ndine vana varipo ini nandi padhuze nevana vangu. Ko ukatora vana vacho naikola kwagarako nevana vako? Ndinogara pababa
basa ndiri pastay ini ndichaona ndoita sei kana zvinhu zvabhalansa hauzozivi ndogona kutora vana kasine zvinhu zvozondinetsa pamberi apa ndatora vana vauya kuno kuti vatudzokere kuti kumusha hapana anozovagashira ndaitomboda kuti vaende kumba kwacho kwababa wacho mbuya wacho ndikataura navo vakatsika havazoite siriasi nazvo baba wacho havatori nofoni tori gamheno vanongotendererawo ko katsvaga musikana webasa anogara nevana pane mumwe ndakambotaura nemumwe mukadzi akatombondoudza poindi iyoyo vazoita kuti mumwe akati unogona kutora vana wogara nemusendi but vana vakaita problem hapana kana hame yako wani inouya because vanokuzoti wakatitorera vana ukavatsvagira musikana saka then you have to stand film caller kana zvakadaro you send grocery remwedzi and be specific kuti ndatotumira grocery ndizokuonai pamberi apo handisisina kana mari ndoshanda mumba ndo ndatopedza please budget ai grocery ndiziva kuti ndo randinowana ini ndinoshanda mumba ndowana mari kawani pamwedzi ende mari yangu ainambowanda vaudze straight forward yotora makontena kila yotoseri tell them be straight forward to them usavavanzira uri kuvaudza here adoni ari kuvavanzira guys muri kudikana muchidikwa zvinhu nehama kumusha tell them the truth guys musanyanya kungozonyanya kujairigwa tell them the truth anomaona kuti ndomara ende kana pagrosari ngatumire mabasics ngatumire macooking oil maraisi upfu anototumira hupfu kubva kuno chekuchaiko zviende sipo dzokugesa mabasics zati ndezvemwedzi indiri madhumbe ndoshanda mumba handiwani mari every day zvatopera maybe hazowani mari yekuboarding school because vana i2 ndimadhumbe achizobudi anoda kuti avaudze chokwadi right uyo aita zvokutumira nyaya yake ngativerengei nyaya iyi tinzwe hai SIS MELLY makadi yenyu ndokumbira rubatsiro rwenyu ndiri kunyora meseji iyi misodzi iri pamatama nyaya yangu yakamira yakadai ndiri mukadzi ane vana 2 nemimba ine 19 weeks ndakanga ndakamboroorwa pekutanga ndakazobva nevana vangu nawo ndiri kugara kunonzi kuHappy Valley ndinogara nabhangu andinogara nabhangu uyu takasangana 2020 ndobva tazogara tese 2021 kumba kwedu akanobvisa 5 gida ndikati 5 gida muzoza ndikureva nditika right ndokutogumira zvakadaro ndingangoti kubva zvandakatanga kugara naye imba yakangonakidza 2 weeks only ikabva yatanga kuvava ndichifonerwa nemagirlfriends pamwe pacho asingarari pamba asi ndaingoshingirira ndiko kusvika pandakazoenda kumusha last year muna December ndakatoenda nekuda kwokuti mimba yainetsa ichingoda chikafu zvokumusha chete vamwe vakati enda kumusha kusvika pa 3 or 4 months zvinopera and zvakabva zvaperawo zveshuwa pandakaenda kumusha muna December ndakanga ndine 12 weeks zvisinei ndakabva ndatanga kufonerana namai guru vangu muna January vachiti maini nchidzoka imagarisa ndikabva ndaziva kuti pane nyaya ukaona mai guru vachidai iye ndakamusiya achigara kundobva tawana nzvimbo yachona ndobva angosara akagara 2 weeks ndokutama kuuya kuno kuHappy Valley kwana mai guru havana kuda kuti vandiudze nezvaiitika kuno nekuti vanoti ndaitya kuti munozoita stress mukabva nhumbu ndozoita kunge ndakonzeresa ndakabva ndati kuna mbangu ndakuda kudzoka akatanga kutsika akati he handina mari plus hazviiti kuti uye kuno plus vakati hazviiti tigarisane pano unofanirwa kuuya ndatsvaga imba ndikati tsvaga since January atopera uyu akati asati ane mari ndikati pa 1000 yauri kubhadhara ipapo ukatsvaga chero hoki unoiwana ndakuda kudzoka ini akatsika imi ndakabva ndaziva kuti pane zviri kuitika kutumira mari anga asingaiti ndaienda kuchipatara ndonyorerwa mishonga ndomutaridza aingoti hana mari zvinova zvaishungurudza mai vangu neni wacho zvese zvaaitaura ndairatidza mai guru vangu nditi imi mainini ngokurai bhasi muuye makanyarara musatauri zvisinei ndakabva ndanokweta 50 US inodzorerwa iri 65 ndobva brother yangu ati anozondikwidza kubva kuJoburg kuuya kuno ndakabva ndamuudza kuti ndakwereta mari iyi inoda kudzoserwa ndakauya akati hazviite kuti uuye kuno usina kuenda kumusha kwedu ndobva ndamuti alright
chirega ndiende kumusha kwenyu nemari iyi yacho, iwo uzonditumira. Akatimbomira ndozokudza kuti enda. Ndakangozokwira asingazivi ndokuuya ndokusvikosangana nemapepa epeace order. Ava kanga vanetsana ne1 of his girlfriends achinzi akanga akapwanya foni yegirlfriend. Ndakasvika ari pawanted cause girlfriend anga achinzi akamboya pamba nemagangsters, akatiza akazouya akaona ndiri kumba akataridza kuvhunduka, akangonditi welcome back imwe iya. Saka musikana uyu akabva andifonera the second day achiti unoda kundiwo, achiti anoda kundiona, atora nhamba dzangu paFacebook. Ndikamuti uya kumba. Akabva auya ndobva atanga kundudza zvese zvakasara zvichiitika in details, zvokuti musikana uyu akatongoti ndichikwira bhasi iye achitounzwa kutama vachiuya kuno, vanenge vakatotama vese nabankuru vaizviziva pamwe nekuzvisapota apa. Ini ndaifirira kuchema kwavari, kutaura nemunin'ina wenyu asadaro iwo kutoti hana mari. Izvo ndivo vaitofurira bhangu kuti usatumire mari iwe, ingodyiwa mahara, iri kungodyiwa mahara. Uyu munhu ana nhumbu. Musikana uyu ndiye anga ondudza zvose izvi. Saka ndakazobvunza ivo bankuru kuti ndizvo here, vakati handidi kubvunzwa zvematakanana. Ini ndakangovati inga zvakaoma, ndaisatarisira zvakadaro bva kwamuri. Kwakutofonera bhangu achiti ndavatuka. Lucky mukadzi wavo aivepo achitovatiwo ndakambokutsiurai kuti uchatarisana sei namainini nyaya idzi vakadzinzwa. Saka uyu bhangu akabva toti wanditukira mukoma wangu, ibva ipapo zvako kuenda. Plus wakauya zvemusoro wako, ndichadzoka ipapo kana wabvapo. Kubva last week Saturday haasi kudzoka kumba. Ini ndakasvika Friday yacho, mumba hamuna chikafu kana sipo yekugezesa. Maiguri ndivo vanotonditi vakabika vondipakurira, asi zvatongovewo zvokumanikidzira. Ina handina kana hama muno yekuti ndinoenda ikoko. Apa handina kana sendi zvaro, ndoita zvokuruka. Mabasa ndiri kumawana asi pekugara nemari yetransport ndipo pasina tete. Ndanzwa nekuchema ini, zvisi kuchinja situation. Akatombondibloka. Nhasi makusera chamusika munhu ashara nekuti paFacebook achiti uri kutsvaga, ari kumutsvaga. Akatora mari yake 5,000 ende akasi kutanga. Sori nekurebesa kwenyaya tete. Akasike kutanga achitsvagirwa mari idzi dzezvimbazo. Ukuwo baba vemari vaya vari kunetsera mari yavo. Iri kufanirwa kunge yakatosendwa nhasi. Handina kana plan kana nekwari handitozivini. Pano pacho pandiri handichatodiwiwo. Ndiri kungogara chero stay in, ndiri kungodawo chero stay in kuti ndishande, kana pekugara chero muhoki ndinogara tete. Ndinosimboita zvemahouse calls asi ndave kutya nenhau yenyaya dzake. Eish, ndokubva andisendera mascreenshots kutsvagwa kwekuita murume kwakamboitwa nevamwe vanhu pasocial media. Animaona tete chero pane anoziva kwandingabatsirwe munyama upere, nokuti zvandiwandira inini. Mared flags aivepo pamunhu uyu, asi ndangoti munhu anochinja. Plus kushingirira ndichiti second marriage. Ukuwo baby mama nekudii vachinditukirira kuti handina kurambana, anopota achidzoka. Kutaura chokwadi tete uyu munhu handichamudi, ndakuda kuchengeta vana vangu kumusha. Right. Ndo nyaya yechi yaHaidhi iyoyi. Antika she's still recording an audio. Guys, we do not judge kuti mari yedhata waiwana ipera kuti kudii. We don't ask that tisi vanhu vakuru. Probably paanogara munhu ari padambudziko. Probably paanotogara apiwa data ipapo kana kuti pane wifi. Mazuva ano dzimba dzine wifi unlimited. Munoconnecta mese, animaona, munogona kutoconnecta mese mukatodaro. Kana kuti waita dambudziko chaicho ranyanya kukunetsa, unogona kutongotsvaga munhu anokupa mari kuti data ndoda kuenda nochemawo kune vamwe ndikwanise kubatsirikana. Animaona. Saka nyaya yekuti ari kuti mahouse calls anomawana, asi problem ndeyekuti anenge asina mari, but ndishe paanomboenda pacho mari yacho anozomboisa kupi. Ari kurekodha, regai ndione kuti ndingafone here auye angoti wangu nyaya itinyatsonzwisisa zvisere. Hello mnene. Yes, zviri sei? Hai, mushe muri sei? Ndaona kuti ungatopera mweya nekuramba uchingorekodha. Ndanda kutoda kurekodha. Nai mnin'ina, wati iwewe unoita mahouse calls, handiti. Kana waita mahouse calls paunombodedzwa paya mari yacho unoisa kupi? Ndaisimboita mahouse calls ndisati ndaenda kumba. Saka kubva zvandadzoka apa handisati ndatomboshanda kana munhu wani. Handisati ndambodedzwa.
Okay. Saka uri kugara pamba pamaiguru izvozvi? Ndipo pandiri. Saka vane wifi? Hapana wifi, ndotoshandisa data. Saka wawanepi mari yedata nhema yenyu? Ndakatumirwa nebrother yangu ari kuJoburg uko akandipa mari. Ndiye ari kunyatsoziva zvese zviri kuitika ndewande ndichiudza. Ndikuyambira kudani. Guys. All right. Ndikupika guys remuru. Alright, saka brother ko ndivakutumira nepikiri. Ndivakutumira airtime. Ndiwo vanditumira airtime. Alright. Ndoshandisa Telkom saka ndakatenga 1 gig yaya ye 14 days. Saka foni yako yakaita sei? Une foni yakaita sei? Ndoshandisa hanzi ona ere oroona zvimawai. Okay, asi smartphone ayo. Smartphone ndo inenge yakadi. Android. Android. Good. Hanzi neumwe uri kupi? Ndiri kuHappy Valley ku Cape Town. Ku Happy Valley ku Cape Town. Alright. Saka iwo wati une nhumbu. Ndo panetsa. Yatokura zvayo yakutooneka. Saka pandongoti 19 weeks, almost 5 months. Okay, because tanga tiri kuti dei wanga usina waenda kune inonzi Sweep South. Uno apply ikoko. Antoona kana wa apply mabasa kwaye ari kuwanikwa zvisingaiti ipapo pa Sweep South apa. Ndakatomboizama saka vachiti zvoni hatisi kutora vanhu vane mimba. Pane pandakatombonzi ndiuye kumaofisi acho ndobva ndatsvaga mari yetransport ndobva ndaishaya kuCape Town mutown chaimo. Ndobva ndambozama zveguest house ndobva ndatosenda CV zvese ndobva ndavaudza kuti asi ndine mimba vakati chimbomira. Noti pane atonyora patanzi dei wanga usina nhumbu ndaikusiya pabasa pangu. Ko iwe nhumbu yakabata seiko iwe uchiziva kuti murume wako imene? Handitombozivi kuti nhumbu iyoyo yakabata sei. Munoziva last year yacho muna November tatabva kutonetsana tatokonana ndatotsvaga imba yangu ndatoita muvhoni ndakuti kuti ndakugara ndega. Ndobva adzo kakanyengerera akakupomba ukavhura makumbo wangu wambobvuma mubvamba make. Ndatobva kudaro nenhumbu ndandisina kutoziva ndine nhumbu. Ndakazonzi nevanhu vekubasa une nhumbu iwe ndopandakazonotesta kuneso wanike zveshuwa ndine nhumbu ndozvakatozoita ndidzokere kwaari because hama dzangu dzakati aiwa wodzokera kumunhu wenhumbu hazviite kuti ugare wega ikoko kuCape Town uri kure. Dzokera kumunhu wenhumbu because muna nenhumbu plus nekurwara kuya. Wakanga uri pafamily planning? Wakanga uri pafamily planning? Ndaibayiwa depo. So wakaita nhumbu uri padepo? Hey. Ndaibayiwa depo. Apa zvekutobayiwa depo kwacho ndandisina kutomuudza nekuti kubva ndichitanga kutopinda marriage yacho ndofunga ndakangoinjoya 2 weeks because chakatoita kutoti atonoroora chacho inyaya yekuti ndatomusiya zviya zve1 week ndatoti handichadi. Mushure mekunge tanetsana neumwe futi musikana wake aigara kulanga uko ndopaakazodzoka achinyepa achitaura navanhu nekubasa nehama dzangu achiti kana nemusikana yetakarambana ndokundoregera ndomuripa zvangu. Ndopandakamuti aiwa iworoora kana uchida zvekuti tichidzokerana. Ndopaakazonobvisa ka 5,000 ikako. Tichingogara tese 1 week 2 weeks yatotanga zvenyaya yemusikana uya yaakutanga kuchema achiti wakandivhara inga wakatozonoroora wani. Ndopakatozotanga kuendako kumba kwemusikana uya chinorara achipamwe pacho asingadzoki achidii. Ndofunga tongoti 2 weeks dzekufara
mwedzi wese wekunetsana 2 weeks dzekufara mana ndingotishingiririra ndoimba yewo second marriage ukazobuda imomo zvinozodai chete ndaitenga property yangu asi mainesana muchikwirana henyu ndakatenga wardrobe ndikatenga fridge ndikatenga microwave ndikatenga stove tikakonana kana ndikaenda kubasa taikonana pafoni saizvozviye zvitonetsana ondibloka omhanya kumba onosvika odambura zvinhu hembe dzangu anocheka midziyo anoputsa obuda oinda saka urikuona kuti ane spirit yekuti ane jealousy ane godo neweka ane godo newane spirit yekuti mufanane spirit of poverty mugare makafanana muri pazero mose exactly ndikangwana kwokutizira ndichienda kana tokumba kweshamwari anobva atanga kudzoka achipopotera munhu yandechigara naye kuti ndoda kukunyudza, this is Cape Town, wati ndokuurayisa, mukadzi wangu munhu yeye haisi girlfriend, ndatonobvisa mari kumba kwavo, amba atoita nga akanobvisa ma-thousands. Iwe zvawakaona peace order yakabva yakaisirwa navamuhure, iwe chinokutarisa kunoisa peace order kana wabva paari chiwo chii? Ndakatomboita ende koti date redu ranga ririko musi wa31 January iye watapfuura, but 31 wacho akazokwana ndiri kumusha. Ndakatonoita peace order pandandamusiya ipapa muna November apa ndokuzotanga kurwara nemimba ndokudzokerana kwatakaita, saka peace order date racho rakazokwana ndiri kumusha. Indo zati vanhu vakarinesa, vanhu chinonesana zvekunesana chako chako mumba kana makumba avhuriwi, mutobata mwari kukona kwembere. Nai mgazi ndikanga ndikunyepa here kukona embedha wakadai kuti handidikira kugumiwa nendiri kukona because takatotukana tikutova vana, umwe kukona akafuratira mukukona kwandidi kwaive munokuzoti muchinesana muchikwirana sei. Tata munhu iyeyo kana akudzoka akuda kutaura zvekutaura newapa anonyebera kunzwisa tsitsi ogonyebera kuti ndinozodai apa ndakambotenga Hawaii Smart yadziriko mazuva ano idzi ya 2021 ndobva tanetsanazve akabata akaipwanya saka ndoimwe ndayange ngeatondisvibisa moyo ndakutoti izvi hangu ndakusiya odzoka onyengerera ndongoti munhu wangu rega ndimuregere, but ike zvino izvi I think is too much. Nokuti even hama dzake dzatosvika pakutotora saidhi rake murume uyu kuti aite zvechihure. Alright, saka iyi mwana umwe aripi? Vana vangu vari kumba kuna mama wangu pandani kumushoko tokura zvavo, umwe ane 10 umwe ane 9 vakangosiyanawo vakango. Saka mimba ndechi3 ndechi3. Une makore mangani? Ine 27, ndakatotena 27 muna December musi wa28. Saka ukurati mwana wako kutanga kamutaura naye une 17 years? Ndine 17, 2012. Yeah. Ko kuti iko zvino tichiti uchidzokera kumba umbonozvara usira zvimai wodzoka azviti situation yacho iri kumbatsetseka ipa ndingada kutanga kutaura nezvekukumba uko kandi ndingatochema chaiko haitomboiti ndozvimwe zvakatondipusha kutoti rega ndiuye kuno at least ndinotsvaga basa. Saka mai vakashuwa kuti nemwe nhumbu so mati mai vakashuwa kuti nemwe nhumbu vanga vasingatodi kuti ndidzoke, ndikatovaudza kuti aiwa zviiti kuti ndirege kudzokera because kuti tingogara pano pamba pacho titarisane, ndichada preparation, ndichada chikafu chaiko chacho chachakutonetsa kuti tichiwane pamba pacho ndakaenda nacho chachapera. Ndobva ndatongoya zvinharo vaisatoda vanga vatondiudza kuti uyu munhu wako uyu kauyu hapana pamwana wangu chitongoshinga ugare pano. Exactly, vanga right, she was 100% right mai vako timutambure imba pamwe chete. Ndikati zvino vanhu vemuraini vanoti kuseka wozoti zveona tiri kutambura nenzara, vana vachida kuenda kuchikoro vanoda kudzoka vachidya voti mama, because inini baba vevana vangu vekutanga havatomboiti kana chinhu izvo vatondonga mukadzi nevana 3 kubva zvandavasiya 2015 akabva aroora 2016 atone vana 3. Saka kuti ane 3 une 3 1 makangofanana mose une 3 akakasira
kutoti ivava vaende wekutanga grade 5 wechi2 3 ivava pakutoti vatoenda kuchikoro ndini ndinotomira kubhadhara rendi kuZimbabwe zvese ndinotoita saka ikezvonezvo kana ndakatoda iso zvinhu zvese zvakamira saka kwati unogona kuruka musoro ndinoita zvokuruka pamusoro ndo basa rangu maona mascreenshots andakuratidza yayo anga achinzi zvoni hazvinetse kubata munhu uyo kana muchida kumuwana munotsvagai munhu anonzi Nhingi pafacebook ndiro zita rake moita sekuti munoda kudii munoda kudii zvakamboitika futi ndakazongoona munhu andisvikira ndiri musaluni kubelford uko ndiri kutsvaga utanya munhu wemurume like munhu wacho akangosvikawo hake zvakanaka samurume wako ndiye ari kuposta apo iwe ndiye ari kuposta kuti utsvagwe nevarume iwe haasiri aposta munhu aposta ari kutomutsvaga atori pa130 atori pa130 iye munhu akandisvikira kusaluni kwandaishanda mubelford ndakatozobva nenyaya yokuti vanhu vakatoti unotiuraisa nenyaya dzemunhu wako nokuti akangosvika ndikutsvaga utanya ndikati tanya ndini akati murume wako akatora mari yangu 7,000 achiti nyaya dzacho here dzakasangana aitogara ipapa angambotiza akaita 2 weeks asipo akazodzoka achirwara ndokudzoka kwaakahuita pamba ndikangotambirira ndokunorapiwa testi aigwara nei izvo zvigwere zvepabonde wakapiwa siki ndakatozonobayiwawo iye hame nokuti asingadi kutaura kuti ataure chokwadi kuti ndo zviripo ko saka iye akauya chinzukuwei akandonditira utsinye because ndakatorera naye sekendheri asvika sakatorera tese zvazvokuti angosvika akatanga ndandiri kubasa chino ndikangoti iwe hauna kuiongorora here mbonipo petoti yakamira sei handisati ndatombozviita kubva nditombozviiti chemo zvokuongorora kutanga zvokuongorora handitomboiti pamwe waitozoona makwande kana maronda akati zvoni wandishura inonzainini kusvuka kwacho ndakaona kuti munhu asvukwa anoita wani wiki yese akangodaro ndokuzobvunza chii chakaita kuti ati wandishura apa musikana wacho iyeyu wandakaona vachiitana nyaya dzavo dzekusungisana kumapeace order ndokwaaigara ikoko mazuva acho iwayo ndokunga I think last year munana April May ikokoko ndokwaienda ende ipapa akasiya putsa mafiriji akwanya zvinhu adii ndopanga akwanya futi foni yangu ndokubuda ndokuenda ndokuzodzoka akurwara saka apa futi ndaenda kumusha vanga vadzokerana saka iyi siki ndokunga kuzoona munhu worwara nayo angagara nayo nguva yakareba nokuti siki haungogwari zveipapo kudaro akatogara nguva yakareba saka iye ati iwewe wandishura akazogwara kuwapaiko mudumbu angasingatauri asi ndaiona kuti munhu ari kuita sei ari kurwara nekuti aitorararatasa mudenga angaita mapundu kumagare angaita kuti kuzasi kwaka kwaita mapundu achagori kwata nesaidhi ndokuzomubata chinhu chake umwe musi ndikangoti ivedu wendanzwa nekungotora ndichingoti rega ndimbocherechere waitora iwo waindonyera wega waitora chinhu chake wondonyera wega ndaingoita kana kuti dzimwe nguva iye ndeaitoita asi nekuzotanga kubatanidza kuti kuona kuti zveshuwa munhu airwaraka pamwe pacho aitoita zvazvokuradza kuti zviri kurwara kupedza kuti umwe musini anditasewo mumwe wangu zvakamira sei kanama nemushoini nei andobva ndangosiya saka pawakanotarisa paya uchinoona wakanoonei pawakanoti rega nditotaza chinhu chake ichi wakaonei ndopandakazonoona akazvinama nomwe mushonga mheno mushonga wacho kuda kuti angaudzwa here kuti munhu wechivanhu unodaro unodai mhopo seka namuserugare akanga zvinama paina ikola pachinhu chake
chachine maronda zvinoita kana mukabika mbambaira yakaibvisa inotsemukira wanga katsemukira ndo zvaitwa kanishura uyu mazana atotanga kusangana naye bhebhi mama wake akatouya akatanga kundituka akati murume wangu chino ndikati aiwa uyu munhu ndakamuona ari kugara yega kunonzi kuparklands saka pawo kuti murume wangu handisi kuziva iwe uri kuti unogara kusamagreens zviya zvekuti unenge uchida munhu kana kumbozviteerera akataura akati uchanyako uchamuona pauchazondiudza kuti uchandiudza zvako bhosi munhu yeye akatomboora chiuno chese cho nesiki saka ndosaka ndakuudza kuti yanga isiri siki ungakoti anongogwara siki yangu kubata nhasi makonotogwara wakambenga saka anga akatogara akatomboora neimwe mudumbu handikutaura kuti akatomboita imwe akamboita imwe akairapwa here hanzi takanobayiwa tese saizvozvo but I think aina unyatsopera saka iye uyu futi uyu musikana uyu wacho uyu wandakaona vane nyaya dzacho achindiudza izvezvi anoti takamborapwazve akamunobayiwa anozviti akabayiwa 3 times here akapiwawo naiye hameno kuti akapomwe ndiani ipapo saka ndichinzwa nyaya dzese idzodzo idzo uchiwako nyaya dzedzo kana mbako uchingompa kusvika nhumbi yabatapo apa ndiwo futi waitoita kutomanikidza uchiitora uchindonyera mauti iye asingadi kana zviyazvazvo kwete kuti iye asingadi zviya zvokuti munhu anenge atova pamusoro kudhara iwo hako wozogadzirisawo uchinangisa munhu anenge atokwira pamusoro iwo uchitora ko uchinangisa aikuta akanga achikuta kurwadziwa maybe nakamwani pamwe kunenge kuri kurwadziwa ngoti munhu angotadza ngoti nte obva atichipedzisa iwe chiitako saka iwewo ndiwo waizodi iye ongoita kana wandonyera iwe iye uchizopedzisa ake basa racho zvasisina kusiyana munoza inini ndaiti pamwe inyaya yekuti ndidrive vanditi pamwe anenge akaneta hake nebasa rapozi ndiuber drive anodriva chii basa ndiuber drive okay alright ndikati pamwe anenge akaneta pamwe pacho ndonyatsotoona musiyana kutoti munhu uyu hazvisi kuita ari kutongomanikidzira but hazvisi kutoita semu nezvakataurwa nemusikana iyeye kuti semusikana iyeye akatotaura kutoti izvezvi mauya ake anopisa zvekuti kana mabhora maspems ake maspems ake anopisa wakamatesta sei kuti anopisa ameno hanzi anopisa zvekuti unosara uchikwenya uchivaviwa kana usina kutogeza zvipete kuti anopiwa anosara achipiwa infection hanzi achambopedza kuita unotokana manya kubhaketi iwa unambozviwa munoziva nekutaura ka handizi kuti kwangu kusadzidza here kana kuti kupusa ndiziva kuda munhu handizivi amen nekutaura ka ndopa unozotanga kubatanidza uchiti asi asi musuya asi ya munhu watotanga kutobatanidza utoona anza kuti chokwadi ndaivaviwavo kuti zveshuwa zvinhu zvakadai zvaiitika apa iwaya mapepa acho haadi kupfeka iva nanisika havadi vhele kupfeka mapepa anganoda kutokuzodzawo imi kone anoziva munoti haazivi anoziva andarikuwa nchitaura kuti pane ari kubvunza zvakati pane anyora zvakati ati isho iyi tiri pamvenge ari kutsvaga rubatsiro kwamuri imi madiaries palive apa ari kuda basa kwamuri imi mupei basa kana kusaluni kana pai kana wasvika panguva yakaoma unotaura nyaya yose kuti uwane kubatsirikana aiwa havana totadza vangu vachifunga kuti hanzi pamwe matikona ari kumamudza muri palive kada kuzviziva fona tiri palive saka munhu uyu anotoziva zvaari ushu munhu wako ushu makambotestiwa HIV atina anongotsika-tsika
Ko iwe kuinda woga. Ndanditofunga kuti papapa ndotofanira kuenda ndisati wabatsirwa. Ndakanonoka saka pandikatongoenda handina kana choice. Chero ndikanzi ndinacho chirwere ndotoshingira. La unongoshingira zvina basa asi chinda unoziva chokwadi uchiprotecte mwana wako. Nokuti murume wako uyu aora akomba ukaona munhu akuti sperm rinosva pakuvava skin iwe siki yakomba iyi yakomba wacho kuti unotovava apa ndine imwe shamwari yangu yandakasangana nawo nayo kubasa kwandaimboshandira mutauni anomuziva kubva tichitanga kudanana tiri mukomana nemusikana tichinetsa kuti ainetsa nere zvishoma. Okay, pane ari kuda kurukwa panapa ndofunga waita first client pane waita ariko captain waita first client because we are here antitosapotana saka first client iyo hanzi can you be my hairdresser I think anonyatsogona kuruka. Ini nangu kuruka inini I'm a professional handidangu kunyepa. Okay, unditumire zvinhu zvaunoruka kandigoona nimbopostawo. Unotogona kutowana maclients ako iwe auzovadhurisira nti unotowana maclients ako panapa ukatotanga kutotsvaga mari yekuti uwane pekurenta semunhu anoruka ukawana pekurenta handika wochitanga kutsvaga preparation yako handi nekunganidza mari yako kungoti ubatsirwe chete ukangobatsirwa mwana ngoti 2 months chete wotosiya mwana unoenda kubasa. Ini ndirongoda stati yodainawana pekugara ndowana pekushanda kushanda ndotozwa hangu kuti ndoshanda zviri kuchinja ichitotanga kubata mimba ndairwara zvodasingakwanisi kumira 30 minutes but ike zvino ndinokwanisa hanzi unogare kutoda kutorukwawo zvaudowana makastoma naiwe zvototoita panapa kuti zviite sefuka utotanga kutoita bhizi yekuruka chitotipa nhamba chichinyora apa kuita kuti vachikubhuka nditokupa ipapa itotaura titodzipina ipapapa totodzipina saka mirai ndisende text ndinyore pamwe kune vari kutohwa vanotondiziva apa chisina nebasa rese hazvisina nebasa rese vari kukuhwa vacho vanokubatsira nei vanokubatsira nechii apapa ndine shamwari yangu wandaishanda naye kutauni uko zvese anozviziva vatichidanana nyaya dzangu ndatomudzo ndazokonana ndandingamboti shamwari workmate ane 45 years mukadzi iyeye but wakauyiwa naye mumba mangu ararwa naye ndiudze kuti chii chakadaro munhu waishanda nayewo mai vavavo vaishanda navo mai vako ne 45 years ivo hava vane 45 years vanotori nemwana akutotarisira kuroorwa ari kutoenda keuchikoro ko vakanga vasangana kupi nemurume ko vakapuwa vosiki iyoyo vakamama vakanga vasangana kupi nemurume wako iyeye musikana iyeye nyaya dzake totodziziva pabasa pedu padaitoshanda kana murungu wedu chaiye chaiye akatomuendera akati ndoda kuenda nemi nhasi kumba kwenda kuita fista yenyu ndoda kungonorarawo kumba kwenyu zvorewe uchidaro murume akauya kumba kwapo iwe akauyiwa naye kumba kwapo iwe ukawaivepo here zvese izvozvo ndakazviudzwa nemunhu aitika zvaitika achiona ukavabvunza here handina tombomubvunza mozaupa iye pachake iye mukadzi handina kutombona murume handina kutombona kumubvunza handina tombona nguva yekumubvunza nyaya dzeseidzi handina munhu kuti akaona kuti abatwa madziri ake handiti anobva ira kuvhara nehasha zviya zvokuti anobva atokushandurira nyaya yotobva atokukandira nekameni zviya zvokuti imi muri kuzviona kuti like munonditi wanditadzira nditi ini ndichazoona kuti azveshuwa tichitadzira but handida hangu kuti sei kungoadimita ndokana ndinotsvaka kutokuitirai hasha zviya zvokuda kuvhara nyaya saka iwe murume wako you need to be exposed arikufamba achizodza vanhu siki ndati haapfeki kana jombo nongopinda anogorira jombo sei vakadzi vachimupa yeke handitombozivi saka kuti nditi sezvo une chimota wakamwa kudhara unosiya mumota
kana kuti ratongokeria handichatombonziva. Ikeria andoza zvakuita chinyora namba apa ndipine namba kana kuti taura titopima namba zvokuti kwai kune vanhu vanokuziva ndezvavezva pane chavanokubatsira nacho wauya pahama dzako titsvage rubatsiro ende vakazara vatowanira kuti chitumira namba naiwe tamirira kuti tibhuke iwe utononoka nenamba zvako kuti mangwana utange basi tipe namba. Ndadziona imwe nyaya yandakutya manje ka ndiyo yoyo yekuti vanhu vake vari kumutsvaga vasi vashoma vezvimbadzi. Chisha iwe zvechibadzo chake iwaka zvechimbadzo chake hazvinei newe hausi wakaenda kwanotora mari yechimbadzo hauna paunokwana urikuwa saka chatiri kufaitireko ndechekuti iwe uinde kunoruka handika waruka uunganidze mari yako ubve ipapo handiwaona asana achitogwa nevanhu vake uchaiswa nyere agoti nyere agoti siki anofa anombodzanikwa murume wako yenyu. Mira tione mira ndingoverenga hangu pamaposta ndaona apa zvinganetsi anonzi Shepherd Tondori Moyo newe kumurume wako zvari munhu akasvika naiwe kochiko munhu anotozikamwa keptani yese hazvitoshandise zvizvi kana titori pauya zvari munhu akadosvika nai mito Shepherd Tondori Moyo Shepherd Tondori Moyo akatopostiwa zimbozi in Cape Town uyu Shepherd Tondori Moyo munhu akadosvika kudai shuwa nai mubaba vakasvika kudai kovapindwa nei Shepherd Tondori Moyo naiwe Shepiro akasike kutanga achipostwa musi wacho wazonounganidza vanhu achibvisa kamari kake kako takabva tapostwa kufashion police nyaya yacho iriko ya2021 mukaenda kufashion police munonoiona nyaya iyoyo ikasvika messages vanhu vachituka vachidiniko vachidii asi munhu akaita izvozvo anenge baby mama wake bhozi akaita neghost namo saka uri kumudza kuti mapikicha akatomira apa paizvimubhurugwa mumodo wenesiki naiwe Shepherd Tondori Moyo heiwe Shepherd ina hangu kutaura chokwadika ndiri kutongoregreta kuti mai ava baby mama ava vakambotaura tikati pamwe godo rekusiyiwa asi wanga wazviona iwe ndiwakaruka apa pane maposta ako emunhu wawairuka apa akapostwa ndiwairuka apa mabox braids aya unoruka wena kuruka ndoruka zvamu haunoruka ndoruka izvo saka apa ini ndakuda kubuda mumaoko emunhu uyo zvaaku zvokutosiya chaizvo chaizvo ukuwo mamavo vanenge vachingochema kumusha tisinzi wakauya kunoga usati wambodzoka kumusha kuti ndimbomuona nyaya dzichingotenderedzwa dzichidiidza munhu wacho ane mheremhere imi haichaimiko zvinochibva nokuti mubhurugwa make makatoipa saka hazvichabetseri kuti uone hendisam iri pashe iyo iye munhu akatoora kudhara Shepherd Tondori Moyo akatoora kudhara chiripo chitiza noupenyu hwako shaka usati unoziva zvinoita Mwari pamwe vanogona namba dzandakapina idzi zvinoita Mwari vanogona kutokunzvengesa usati wava nechinhu chigwere ichi but ukaramba uchimirira iyo yekutsemukira kunge mbambaira iyi ichiuya yakatsemuka kudai unopedzisira wazadzwa handiona nokuti Shepherd ndachatomboziva plus handisi kutombotya chero ndikangodonzi ndozvandii ndozvigamuchira ndozvigamuchira ndikatozoda kuti stress yekushungurudzwa stress yeizvozvo stress yei ndingatozofa zvakaoma saka iwe wakanyengwa neyakanga nemota une mota pawakanyengwa iwe waiuya nevhamuvhamu ini uchindinyenga ndaigara kwandaigara ndokuuya akati ndinoshanda kuhotel ndiri maneja kuhotel inonzi inonzi Pretoria here Victoria wati hotel uyo anzi ndiri maneja ikoko polo yainzi ndeyangu ndeyake iye ndo mota yanoshandisa kuenda kubasa asi ndinoda kuitsvagira dhiraivha ndiise kuupa saiwe ukaona polo ukati ndapinda machena todhiraivhiwa takagara pasitira bombs takananga kumusha chataini nezvepfuma yemunhu kana
zveika handina kana basa nazvo. Ndingangoti chero pana baba vana vangu ini pangofamba haposa but tanga tatotanga tese kubva pazero ndokuzosiyana hedu but tatatori pari nani. Uyo handasina kutombombira kana zvake but ndandichitotoona ndamunhu wekuti namba iri pinjida namba iri pinji ndakapinda namba ikamusikuiona iyo namba ndakapina wandikula ikone wani namba ndaipina apo iripo. Saka iwe ipapo aitoshanda zvishua here kuprotect hotel kwacho? Aitoshanda here kuprotect zvishua kana tainyepa? Uber driver anokuziva akuzivi. Ndakanyeperwa zvakawanda chinobvira iwavo bebi mama vacho vavo vainzi zvoni takarambana nenyaya kuti vanga vane mweya wengozi, vanga vakaripiswa ngozi. Saka ngozi yaiuya ichindirova ichidii, ndakamboendesa kuchikoro saka pari kuDubai arito izvo kupi kwana atori muno zvake muCape Town atori around tori local. Kwao ndo paakazotifonera mai bebi mama uya achitonditi ndiripo ini munhu iyeye akatoitawo zvekutonditiza ini papa kutodai so awa nekutiza kungokona nakanyaya diki unouya orongedza wosiapa kwaumbotipi namba dzake timbomufonera nhaiwe iye shepadhondori mudini timbomufonera timubvunza tikumunda achifamba tichitiza vana vavanhu kudai haadaviri Uber driver anofonegwa zve-Uber driver atoda kudavira anodavira asakangozva ndiri pakoti online saizvizvizvi anotisa bhosi asi kutoda kutosikamwa kwari izvezvi munhu atori pa130. saka kuti uzvozvi uri kugara nemumwe mukadzi futi izvozvi handizivini pamwe ari kugara nemumwe mukadzi pamwe uripi hamheno bhosi apa akatotizawo nyaya dzake dzemusikana uyu zveuyu wakapwanyira foni nekuti unonzi wakambouya nemagangster. musikana wemuzimba muzimba chinotore chibhaziwo chakatofutunuka chakadii aku pachakauya ndati imbezi idzodzo dzanga dzine chimwana iyeye ichi musikana icho iye musikana iyeye musikana iyeye hanzi mwana akatozarawo mezi pamwe yacho iyo sikiyo indo yakanga itobudawo mapindukushe yakapuwa nomurume wako iyoyo pamwe wakaipisekiyo ichibhazi chocho iye unonziwo musikana waidana nawo mheno nemachangani anobva kunyika ipisvya kumozambiki ainzi aitoda no nemachangani musikana ini ndinoona sokuti vanopanana vakapanana bcause nini since ndakazvarwa handisati ndambochachirwere chiya saka hamena haungachiita ndivanga usingahuri unongochiite chigwere chiwangu vanhu vanomhura chigwere chaungachiti nokuti wanga usingahuri iye ndiye anofunga kuti chiure bcause ndiye aihurazve kana handi anobva uya nacho ndopo waizongochiwanira wako pakuti waizouya nacho unouya nacho ende utsinye hwake hwokuti sei asingapfeki kondomu bcause pakubva 2021 vasikana vaitoita ini vekutotsvaga handi munoona ndinoposta kufacebook voenda vachinotora nhamba dzangu kufacebook iye akabvisa iye murume wako shepadhitondori uyu wakabvisa nhamba yake kufacebook akaunti yefacebook anti handina kuseta nhamba paakaundi kuti zviya zvekuti munoona kwanisa kuonawo nhamba dzangu kufacebook ndoreva iye shepard murume wako wakabvisa akaunti yake pasocial media haipo saka apa vanhu vanenge vachitora pamaposters angu ekubasa manhamba vasikana vacho vahobva vamwe vanofona vachisvotesa ndine nhumbu ida kutozvagwa vamwe ndo vanofona vachiti nhaiwe vamwe vachidiko amen vachikusvotesera iyo sikiyo nhaiwe yakatsemukira mungembambaira kana ake apfeka ageza apa mubhurugwa asine irimo aiva nevasingaziva hayo kuti siki irimo zvayo asi vanenge vasingaziva chiona munhu akachena handi igentleman kai apa kuchena kwacho munhu ndio unenge wamuchenesa waimuda waiti zvokutitengera nehembe naimwana zvisingaiti inini kuti nditarise ndo
ndichira kana pendi zvaro ndopandatama yoti kusadzidza here kana kupusa kana kumuda munhu wako waimunda aigonai asanonyadzogona pabhedha asanonyadzoshanda basa ndisiye zvangu hayo hada chingototiudza titozive hedu kuti chainya kuti uzonotengera nehembe kudaro chii iye asamba kutengera ivo kana bhuruku ndakazoseka hangu vachitukana neiro bhazi rake rokuti unongoita wehuku kana kukwera kwacho hautombogoni iwe ndo zvaanokuitawo here unoitawo here zvehuku kana kukwera kwacho agoniwe ndozvatori wanongoita zvehuku ndozvanotokuita saka ndo zvamaida zvehuku izvozvo oita achiita zvokuti muona tsetse nyedu kuti unenge wakamboroorwa oti wondaro zvefuti isiyezve saka unenge uchingoshingira uchingoti ndodzimba dzacho kati waizogutiswe iyo zvehuku izvozvo ike zvinezvi nangu ndaneta akuguta panenge pasina zvino maizodii kutambira havana kungosiya zvakadaro kwema musingamboitiwo here murimi kuti mumbomushandawo murimi mumbokwirawo pamusoro muchimbomuitawo kuti kuzombotiwoyo wozvienderawo unozvishandira upedze shungu wo maizokwira moshanda inini kuti mupedze shungu iye wanenge achitei papamunenge vakwira ipapo anenge achitei anenge angomirawo anenge achitei kuramba harambi kuramba zvazvo kuti unotombata udini wotoinda pamusoro harambi hakuramba harambi wotoitawo unopedza harambi zvariri benzi romunhu shuwa zirume risakakura kudai risingagoni rokuita wejongwe zirume zijainzi dzakadaro zvariri benzi zvake azvichengetera mwana wake wekutanga naiyeyo zvicha munhu mukuru munhu zvino akatonaka zvodangoziva mwari zvinoi apakaipa unoudzira munhu mukuru achembera kudaro kuti vedu hade kuchechi hadi iyo first wife yake vaitoenda kuchechi wakatosiya chechi aitori muziyo nairidza mabhosu kuchechi zvino nekuda kwecape town iyo wakabva wachinja zvokuchinja zviya nedoro nefodya nembanje akutoshuta mwana uyu anga akaremerwa mwana akaremerwa uyu letiye release regai aburitse iwe shepherd if you come after this girl will get you nyaya tinochengeta we don't delete we'll keep this akangonzi arohwa mwana uyu kana kuti abatwa chete shepherd tinokuwana ende tinokuwana ende unototama mucape town so uyu it's a no go area indaunurona nonha kutsvaka wezvikore tuku usiyane nemwana because ukangonzi abatwa chete nenhumbu yako yanayo iyi sikiyo ndobva uchiona kuti haisi nyama hanzi kudii aiwa vari kungoti avo vanhu vanongoti ushepadi asazorove mwana uchu achinditoerei ndotogara padhuze nemapurisa good hambo but anenge achinditoerei mondakotanga ndichashingirira ndichiti ndikanzwa zvandinenge ndazwa pamusoro pake ndomurambira kuti haadaro unosvika pakamu chekuti unosvika pakungoti iyainanguka naneti handisi munhu aita kuti ndikanetsana naye akandibloka waenda ndotaka kumutukirira ndaingosiya foni yangu yane 4% hamagetsi aenda ainda chirega tiri pane vanhu vatora namba yako vakawanda totege kukanganisa kuti vanhu vakufonere at least hauna power bank aina nguva yemagetsi aenda kuma-8 anodzoka na10 manje tanguva yakosara 15 minutes anodzoka manje saka chirega tirege undibate kuwhatsapp kuseri tione kuti ndichingopawo macustomers uchiruka kuseri undimanyorere message kuwhatsapp kuti simeri ndini panamba iyoyi yawafoni so that ndikubatsire tiwane kubatsirana kuti uruke vanhu musoro utange pako andichika kana tichitsvaga munhu kuti umbofanira kugara naye kuti uzvare painemwo munhu ndizvozvo uchigara muri 2 then kana wabatsirwa woona toita seni mwana woenda kubasa alright saka chirega ufonegwe ndisati ndakubatirira okay sharp
zvakaoma naimi. Muri kusirangarira nyaya yamaitrishi yegore riya pano futi. Murume wayo akauya futi nembodipopi yave nemakwande anikwai ainge akaita kunge muti womusasa. Vakaona vakati ha tione, vakachibata kudai, vaiti vakakwaida ndikachiguma kubata kudai, munhu aizvonyoka kudai, munhu aizvonyoka. Vakachibata kudai, munhu aizvonyoka kudai. Izvo munhu anga akatsemuka tsemuka, anga akatsemuka tsemuka, mai mwana akatsemuka tsemuka neizvo zvesikizvi animaona. Saka gwarirai vedu we, munozati kana mchizati varume vanomira pashi apa une murume ane musikawa, pota uchitarisa, pota uchidongora, usangondonyere murima uchingoti kwaenda ndonyera but mira, vhura animaona, vhura. Enji chinono chamisa naye asikana. Zvino tingasira tichitaura zvemhino yangu yakasikwa naMwari, uda kuti ndichere ndirashendise kupi naye. Ungati simeri you are becoming a slave queen, handisi slave queen sha. Ndovuka kanochoka kudhara kana ndoona kuti ndakagara nditori mushambi wokutodaro. Kushata zvako but ndinogeza ufunge zvekutodaro. Imbo inonyatsondotsvaga background. Problem yenyu munoda kutaimira mapicha anotorwa uri panguva yako when you are not faking. Antika kuti handigezeri life. Monti ndobatwa panguva yedu togwa screenshot yo ndoyo yamoda kumanya naye kuti inini go and look for me kubva kare. Vanotokudza kuti uyu kubva kare akagara achitonetsa nenyaya yekuchena nekugeza. Kushata haisi mhosva ende mhino yakapuwa naMwari. Zvino kana mbongonditi kwanzi mhino yenyu yatopera, mhino yazo inogopera ichindepi iyo iri mhino yandakapuwa naMwari naye Enji. Kuti adii kuita zvenyaya dzatiri kutaura pano, tosiyana nezvemabody parts angu naye Enji. Kuti kaita zvenyaya yatiri kutaura pano, tosiyana nezvemabody parts emunhu kuti ina handitokuziviwo. Aiwaka haisi compliment nokuti ndanguri ndatiraka kuiginowa. Handiti uchingotaura nyaya yoyo, ndichingokuiginowa uchingotaura nyaya yoyo, but you keep on writing and writing. Haisi compliment. Tikuita zvenyaya ngatiye zvenyaya. Handiti ende ndinonzi SIS MELLY, zvemeli dhongo idzo aina nditozizi kuti ndedzenyu. Munoona kuti matove toxic. You are now toxic. Muri kumhanya nezvinhu zviri negative, zvinhu zviri toxic. Saka pamunotoona munhu munotoona toxic. Mashoko ari toxic anobuda kuvanhu vari toxic ndiwo amatove mupfungwa dzenyu amakutomhanya unawo ari toxic. It's very dangerous. Enji, it's very dangerous. Leave these toxic things uko. Utadza kupinda denga nenyaya social media yemunhu asina basa ndingakataura zvaanotaura ivo vanopa mazita iwayo kwatisingatongoziva ningwe nemweya yavo yakavagara tisingatozivi mazita yakuti ndeye pasi pemvura here, ndeye kumashiraini, ndeye paya anenge achiutumidzwa vanhu iwo otomhanya nawo. It's very dangerous. Very dangerous. Very dangerous, my dear. Be careful on what you say on other people and be careful. Zvinzvaunomhanya nazvo zvaukanzwa kune imwe madhimoni imwe yatisingazivi kuti ndeyepi yakabudepi amheno yamoni masita memuda kupa vanayo. Be very careful. Handei guys. Abvira kare ndanguri ndamuona shuwa. Ndanguri ndamuona ndichingoginawa comment dzake. Saka munopesera makona kuti haisiri compliment. Kundotsvagwa ndimuadresa kana ndamuadresa let's hope zvapera. Angada ndimuadresa ndi ndabva ndatomuadresa kuti zvibve zvapera. Nokuti dai ndisina kumuadresa anoramba achingonyora. Saka kutomuadresa kwacho kuti nyaya yacho ipere ndio zvaari kuda nditachimuadresa ndichita kupindura zvabva zvapera. Handiti mhino hairipo hayo haina kwayaenda and I'm not becoming a slave queen. It's just that Melly uya wamunongoona unoziva iye uya ndiyeye haana kana chambochinja. Handei mberi guys. Hatimbomubloki, tinongomuudza kana ari munhu anofunga mashoko atinomuudza tina kutuka achanomafunga ari ega kuti but is this necessary what I'm doing? Zvandinoita famba ndichiita is it necessary? Am I being real kana kuti I'm now toxic? Achanozvibvunza ega. Handimubloki. Handei mberi guys. Kazida achihoro kana IBM dzata 1 week vakufunga zvokubloka achihoro kuti I want to clean. Sometimes we just need to tell them. All right. Okay. Right. Imwe nyaya yauya ndeiyi. Handei kunyaya yepiri. Handitika teererai nyaya iyi tinzwe. Handiti hanzi hai SIS MELLY, please read my nyaya pamvenge. I'll be listening to the advice from the diaries per life. I am married with 2 kids and pregnant. My husband has never taken part in sending Marikumusha for my parents. He is against it. Hey. We have allies and arguments about me supporting my parents who are pensioners. He says he won't send money because because in the house
think older sisters that live with my parents are not working. Okay, so I've been sending Mariangu Shoma monthly to my parents, and we've managed to extend their house, and my parents does not know. I am worried now kuti vari kuenda kumusha, and he will see this extension and he will be angry, and he will be angry at him for not telling him what I've been doing. How should I handle the discussion when he asks? Right. Mukadzi uyu ari kuti akaroorwa nemurume wake ane vana 2 anditika nemimba. Saka mukadzi uyu ari kuti iye murume wake haadi kuti mukadzi wake atumire mari kumusha kwabereki vake, ufuchi vabereki vake mapensioners, asi vanogara nemasisters vake vasingashandi. Saka murume anomurambidza kuti ainde kuona vabereki vake, but mukadzi uyu nemari shoma yaiwana ainge achimanija kutumira kumusha, vakamanija kuextenda imba ikapera. Now murume arikuda kuenda kumusha, handiti achanosvikowana imba yake extenda kumusha. Saka ari kuti pandichabvunzwa, how can I explain kumurume kuti ndo zvakaitika? Now my sister, first question to you, you are in the comment section, antika you can answer us by writing back zvaunga uchitapa. Mari yanga ichivaka imba indeani? Whose money is it that you are using to extend this house? Because clearly, if it's you who is working and who's sleeping kuma shifts, antika kuti uvake imba yako, imba ya mai vako, you don't have to explain anything. You don't have to explain anything. You don't have to explain anything. You are working. Your parents cannot live in poverty. Uchinzi support vabereki vake, usingabereki support vabereki vake, all in the name of marriage. My sister, it's a no. It's a no. Chiri kuzonyanya kuvakoshesa varume ava kudarika zvimwe zvinhu. Do you know kuti before murume vabereki vako comes first? Before murume vana vako comes first. Murume mwana wavamwene anogona kungorova pasi kuti kudiaspora kwamuri koko antoona okusiya. One day unogona kufunga ndakuda kudzokera kumusha, vana vako vanogara pai, vana vako vanogara pai. Saka kana iri mari yako, unless uri kuti maybe ndaiba mari yemurume yake ndichivaka imba ishi, ndopa ungavhunduka kuti anozoti, but still family yako can say imba yakavakwa anybody else. Anybody can build a house for them. Is it only you anokwanisa kungovakira vabereki vako imba? Hakuna kana dzimwe hama kana anybody else kana anyone, someone but else who can help vabereki vako kuvaka imba? Hanzi mari ndeyangu yandaishanda, antika imari yake yaishanda. Saka my sister, you don't have to fear that many zvokutodaro asi Mwari. You don't have to fear vabereki vako shamwari ndokune blessing yako. Haufangi kutotya kuexplaina kuti zvakati mari yako yawaishandira kushift wega. Aiwa my sister, you can do better than this. You can kuita vana 2 nemimba hazvina basa yese nyaya. Wakavakira vabereki vako, so what? But so what? Imari yako dei uchinzi waiba mari yemurume ndipo waivhunduka. Animona, maybe ndipo waivhunduka. Imari yako, it's your money. You have the right to spoil your parents. You have the right to look after your parents. After all, they are pensioners. Zvokuti pane masisters asingashandi hazvina basa vana mai vako. Saka wovadzinga here pamba pamai vako, pamba pevabereki kuti bvaindisa nechengeta vabereki vangu. Wovadzinga here. You don't owe him anything, my sister. You don't owe him any explanation. Iye ngavakire kumba kwavo, wakamurambidza kwakumba kwavo here. Kwaye murume rudziya asingabvumi kuti uchengete vabereki vako. But still murume rudziya asingabvumi, iye haachengete vabereki vake here. My sister, kana wadya imba wotodya iri gono, wait for anything that will come. Kana akubvunza kuti wakavakira imba vabereki vabereki vomudza kuti asi vafanira kugara muchirugu here. Hafanira kuitawo pari decent pekugara here. Musanyanya kukoshesa marriage kudai vasikana. Vabereki venyu kuti vatambure kunze kumuchitika munotya varume. Musanyanya, how owe anybody any explanation. Zvakatoita thumbs up, kola wakagona, move on, wakatogonza usingaiti.
ramba uchengeta vabereki vako ndokune blessing yako kuti uwane mari yekutovaka kuti uwane kalife kwakurarama yavo iblessing yevabereki pavanongoti ende mwana wedu aita hake denga rinoteerera zvatopera denga rinowa pana chaunovhunduka apa handei kunext handei kunext kola don't usatye sasora chivunyanya kubvunzwa nemurume zvosvika pakudaro handiti kakola ita zviripo tambainkurira guys nda kukudza ine angwanisi kunyengerana kuti kudini but musazonyanya guys kunyanya kuti varume ava kunge vana mwari guys varume ava havasi vana mwari guys muzvizive izvozvo anditi havasi vana mwari wekuti anobva tokuti jump every time wow hai muruka pambedha ndaine munhu ndivati and do that animona havasi vana mwari varume ava please wow pane umwe uya asenda message ushu hanzi ndinoitwa Mary ndinokumbirawo kuisirwa kupeji kwenyu ndodawo munhu ari good kuisa ma makeup and ma wig installation in Northern Ireland Belfast UK handiziti vanomusponsor here ngaitibvunze zvinouya waita mimba dei anga asina kuita mimba izvo zvodoenda kunonzichi kunorthern Ireland uko he zvowo mimba yobatawo zvacho kwai kuridiwa munhu kuuk uko unogona kuruka handimaona anogona kuuta makeup nokuruka mawigi kunorthern Ireland kubelfast uko kuri kudiwa munhu handiti pari kudiwa munhu nokuti hatizosi kuti unogona unokusponsor kana kuti kudini yaitone hanzi murume uyu kumba kwavo they are well off saka he doesn't need to send anything saka ndokusiyana kwemalevel my sister ndokusiyana kweupenyu we cannot all be the same iye kumba kwavanosenda hanzi haatodi even grocery mumba anotenga iye hanzi I waste money so mari tobatanidza then if I need to send money I work extra shifts saka ndizvozvo you work extra shift one ukatimanija kusenda mari kumba kwavariwali well off ndokusiyana kwemalevels maimwana ndokusiyana kweupenyu we cannot all be the same handiona saka nyaya iripo ndeyekuti iye kumba kwavari well off but waunganditsikirira vabereki kuti vagare pachinyede handika kana kuti mumukuku because iye ari kumba kwavari well up hatumiri anything because vane mari dzavo iwonzi vabereki vangu vagare mupoverty no zvawakati cha thumbs up kola pamberi nazvo ramba wakadzvanya kana dei zvaitogona tenga imwe sende chitu vavakire futi shandisa mari yake this time kuvaka imwe imba yechitu iyoyo shandisa mari yake vake imwe imba yechitu kola totopedza newe so shandisa imba yechitu vake imba aiwa sisi kusimudzira kwenyu ndichakudza yeSweden guys mbonirai tinyatsogwisisa information yakakwana kuti nokuti munofanira kupinda kure kwa muri kuinda ukatizodika zvinhu zvinozoti mangwana munochema mareko mastaka takutanga kuti atite mukonde kuti vanhu vadzoke hanimaona saka tiri kuda kuti tinyatsogwisisa antika I think tichataura mangwana ndopa tichapedza dhiri racho rese mangwana then ndidzoka saka kana uripo unoita zvogona kuita makeup idzi uchigona kuzitola mawigi uchida basa kudiaspora hanimaona kuisland uko ngatibvunzo kuti anosponsor here nindi Hello. Hi my sister, how are you? I'm good, Sis Melly. How are you, Sis Melly? Ndiri right. Inzwa message yako ndaiona ndaitaura. But ndoda kuziva kuti munhu wacho unomusponsor kuya. Ndoda kuzoti vari ndiri kuBelfast kwacho ndokwandiri. So nditoriwo new kuno. Nine function yatiri kuda kuita makeup. Une function yakuda kuita makeup vanhu. Aiwa ndotoda munhu anoita makeup saka ndine vanhu vari kuda kuzoitwa plus inini wacho maybe toda kuitwa pane wedding yatoda kuatenda saka toda munhu anoita makeup anogona kuinstalla zvakanaka kuBelfast saka hatina munhu atomboziva. Saka uyu munhu unomuda kuti abve kuno kuAfrica? Aiwa. Kunana UK pamwe munoziva muda munhu ari kuUK wamuda kuti akuitei. Okay. Kuti akuitei.
Alright. Okay. Ah, ndatoti zvekuti vamudamani mafunga kutora kubva kuno kunhingikiri, kubva kuno kuAfrica. Zvana ndafunga. Aripo akienda aripo zvake, aripo ari panapa ari kuUK kwenyu. Anonzi Ana wehe, Ana he. Anonzi Ana Haniki. Regai andipe namba dzake ndikokupai. Alright, thank you so much, Sis Melly. Thank you so much. Sister. No, it's okay, my sister. Sharp. Alright, thanks, take care. Bye. Right. Saka Anna, Anna unique here. Anna unique here. Please send me your number. Ndimupe. Send me your number. Undipe. Send me your number. Anna HQ. Na hivi munotegereko vanhu vasipo panapa it's all about empowering each other. We empower the diaries who are here. Guys, tino empower vanhu vari pano. Why do we have to go kune vanhu vasiri vepano kunovapa mabasa? Isi pano tine vanhu vanoita mabasa ya guys. Ende isatidi vanhu vedrama, please musatidedzerawo mamwe madrama queen. Anditi munhu atotaura pano munoti kune anenge asingazivi kuti kune vamwe anenge achiita izvozvo here. Anenge achitoziva. Andikapata anenge achidawo zvinhu zvake zvinenge zvakadiwo zvaanenge achidawo iye. Anditi plus tinotanga pano guys. We start from here to look for people who does makeup and hair. Andimaona. Hatitangi nokubuda kunze. Tinotanga nekutsvaga muno. Saka Ana unique hair. Iwewe ndibate kusero ndipe namba. Taura nevanhu ndinoita makeup kutore bag uko nemawigi. Inonogadzira mawigi evanhu kana vachiti zvemuchato unogona kutogadzira magadzira mawigi ako kana 20 ikokoko. Wozoita zvemakeup dzako. Andiwana uwana mari yako. Go and do the job. Ndibate kusero ndikupe namba dzavo. Lucky enough ndindoga ndiye namba. Saka kuti mukadana yemazita namba ndivapi? Namba ndingopa hangu Ana. Ndiye wandingopa. Ana ndiye wandingopa. Saka Ana uya kuseri ndikupe ningikiri namba. Utaure netimiti. Ugadzire mawigi evanhu uende kuBelfast kwachiko unogadzira makeup. Koko ugadzire mawigi. Tore big. Charity begins here. Right. And guys, vane vamwe vada kufona tinzwe. Mvenge pana mwana nyaya dzavo dzada kufona achitaura. Pane vamwe here vada kufona titaure tinzwe mvenge hatinzwei. Vedweka pane mwana wangu andagarisisa nambofona panapa. Mwana wangu anonzani uya guys gara zviya. Mwana wangu anonzani uya guys mukomana uya. Guys taura zita rake man. Anonzani ko mwana wangu uya. Naimi mwana wangu anonzani ko uya guys. Mukuzimbabwe timbomutsvaga. Tagarisa sina mbota raya pese panongo nokuzana miziko zake. Animaona. Munongo anonzani naimi. Kwete comfort mani pi. Anzani ko. Munongo mkuru uya anzani. Butler, good. Can put a butler, good. Butler. Don't butter. Let's hope I'm online. That's simple. I don't see butler. Na natoka kama hosta like. Asema yetu akashika. Mira indimpone redirect. You know ATM ino kanu vakahliwa ka ATM kose wa try. Try ka ATM. Zimbabwe. Do your WhatsApp. Akabati Gofias. Makoti. Hello? Uya ku WhatsApp kana isani? Imazona ndisipapo. Hinda uslipa hapo. Oh, hapo ni yangu amenoveka ika. Oh, uri right.
muri sei? Ndiripo ndakatombona mamizi dzako dzako ndakanga kudzosera mamizi zako. Mati? Ndakatombona poiza makufona pakati ndikati ndichitokangana zvangu kudzosera makozi ako pamwe pacho waifana ndiri pasingaiti. Zviri sei? Ndiri right muri sei ne? Ndiripo ari sei kumurore? Murora right. Kwane mwana e? Murudzi? Muskana. Makorokoto zvenai bhaki. DLTS. Makorokoto chatokura chane chi? Ndemna August. Saka tove ni 7 months. Zvatokura. Kuvari piko madam? Mati? Vari kupi? Vari kubasa vanasandira washandirepi? Kuguruve. Saka woroga kumba? Okay. Saka marriage iri sei mazuva? Iri kutapira? Wajaira manje? Ndajaira. Zvose wajaira? Hauchaindi kunosurira pacheka? Mati? Hauchaindi kunosurira pacheka? Iko zvino wakunosurira mumba maari handiti? Chero kuita lights riri on makungoita lights riri on. Good. Wajaira. Saka wakazozidza zvimwe zvinyuwani? Wakadzidza chiko mazuva ano iwe bhati? Wagona kudii? Handisi kunzwa? Wakunyatsogona? Wakuita manguva yakareba zvakadii? Wakuita 2 round pazuva? Uri kugona. Rakareba? Rakareba here? 2 rounds dzacho dzakareba? Uri kushandisei? Hapacha uri kumwa? Uri kumwa something yekuti uri kutongoita naturally? Kutorova damba refu chaiko? Okay, saka naye akuitawo akasununguka mazano akunyatsoitawo chaizvo. Okay. Atochita zvokutokwirawo pamusoro achitobata-bata achitodyawo. So wakatodyiwa? Mati? Wakatombodyiwa? Kudyiwa chii? Nyatsotaura musanyare. Uri kunyara nditobvunza iwe ndiri kutotyira iwe ndiri kutonyara. Indogonyara iwe wakapotodyiwa here zasuku? Kudyiwa mbore. Zve. Kandifariri izvozvo. Wafariri? Kweiwe wakambodya wei? Iye kamukadzi uyu? Nimakei? Hani mukadzi wako e? Mukadzi wako unoryiri kudla? Unodla kutesta chiko? Unofanwa kudla? Unofanwa kumeka chokuti ageza pai umbourisuka kunoza kunonzi kuita kusuka nerurimi? Kurisuka nerurimi chaiko? Zama uzondudza kunyatsokurikwe kwete chezvokushona kuti munhu anofenda kugwina kuti zi. Unoona kuti munhu anotogwina kuti obva ati zi fenda chaiko? Asi usazomuruma munoitawo zviri gentle so mapendero muzasi mumapendero uchinyatsonanzva uchifamba narimi uchinyatsokunanzva. Paanotodzoka ipapapa uyu anodzoka rini? Uri kuendako? Unonyatsozviita iwe uzondipa mari zaudzi. Unyatsokunozviita bhatla mwana musaninyadzise. Unyatsokunozviita ukudzoka nemari zaudzi. Uite zvisingaiti.
Ko dhogi wako chai. Mati? Dhogi yako bvume pedza kwako kunyatsofa yakumufaira. Yakapinga. Yakapinga. Ndio unye kufarira. Mati? Ndio unye kufarira. Oh. Saka iye naye yakufarira wanditi. Ayo ndiyanto fatira. Ndio yanotoda. Aiwa saka yatsopomba munhu akafuratira. Haapomba munhu. Samborega. Zvipo kuinda pa yatsokuinda kwagadzirira. Yese ndo akadya mazondo chaiwo. Machi? Uyi mazondo? Aditika? Necheese. Alright, atwatsonya so ndinade. Chanto matsvaka. Matsvage umabvure ubike uende nawo. Nawo iko. Ndaunonyatsona bike uti bika. Unyatso matya. Mune ndifora ni ATM yanga kupera batla. Saka naudzoka uchimpa mari kuti zvakafamba sei. Unondifonera. Alright. Utsvage foni ine apo maniwe. Manje ndienda hapo. Uka. Ko Debra ari kuto. Mama Debra. Variko ku UK. Oh. Alright. Ko mumwe anombonina pa nyingenya nonzani. Upi? Patani wenyu. Upi? Upi wacho? Anotsetsa ukanganwa kubhadhono iseleti. Yokozuna. Uripo kana kuti uri kureva ndiselina? Mati? Andiselina ere? Andiselina. Varipo. Saka iwe panongochita dhogi anohukura here mukadzi wako iwe? Mati? Anohukura here? Hukura ku... Kana achiita dhogi stera munhu anofanwa kuhukurazve? Padhogi? Padhogi. Anosura. Kura kuti ane mhepo yakawandisa mudumbu plus ndofunga unyatsokupomberawo. Ndofunga ane mhepo yakati wandei mudumbu. Umupure chimupandorani. It's not normal. Zvisina kunyanya kujairika kuti munhu angosura-sura pakuitwa dhogi apa. Saka munhu apota achidya ndorani mhepo yaibude. Mati? Unofanwa kupota chimusira achitenga ndorani kumbare uko. Uchimisira muporiji kuti mhepo yaibude. Hazvisi normal kuti ungosurira munhu. Unopedzisira waita 10, unopedzisira wapera mweya yako uchingosurigwa. Hazvizonyatsokunakidza. Muzotitenga ndorani kurengi kwomutengere aise muporiji mwe achigarira mvura mhepo yaibude nokuti haafangi kusurigwa. Zvizvo zvozobuda kazvichinwa unonhuigwa wakaisa muromo kuda wozodii? Hazviiti. Saka mutengere ndorani mhepo inyatsokubuda kuti kana akafongora kudai unonyatsokupomba pasina zvokusura izvi. Hazvidi kudaro. Imhepo inei yakawandisa munhu. Hazvidi fanwa kudaro. Aiwa fanwa kuzonyanya kusura-sura. Anofanwa kungosurawo zvokuti wobhuu kuti wadiwo wamupomba wozara ari kufara. But kana uzonga zvi padi patoine dambudziko. Anongosurawo zvokuti zvakafanana newe kana ukwanisa kupedza kumupomba chaiko chaiko. Handike unofanwa kudzvova kureva kuti waguta. Andiona wovati ukaona usina kudya unenge usina kupomba munhu. Pane ndoda kubvunza. Bvunza. Iwe panenge uchita action yako ipo unotoona zvinoita mukadzi wako kuti uri kunyatsoshanda munhu. Zvaanenge achitoita unotonyatsokuona kuti panapa pane action ikuita itika chako chako. Saka unotonyatsoona kuti pari kufamba, pari kufaya. Ukaona munhu angotiwo zizvira kuti hapana zvauri kuita. Ukaona munhu achichema zvokuti maiwe kani yowe Jesu mai uzoti uri kufamba munhu ndokugona ka. Wakarara wapedza. Ndokutadza kuti washanda munhu. Ndizvo zvanofanwa kurara. Newe unofanwa kutorarawo kuti riri kutu. Worara. Pabonde apo unofanwa kuti iye zvodhipenda. Umwe mukadzi anenge achida kurwa kana 5 minutes so zviri right. Asi ukaita 10 minutes aiwa zvino munhu unenge zvozobhuwa. Zvozobhuwa.
Saka ukangorova 5 minutes chete bho zvokuti womusiya achiri kudaka kuti ugozwana second round. Bvunza. Pamunenge muchitaura mawedzi enyu aya. Handime muchitaura zvinhu masweet nonsense, zvinhu zvinotapira, zvinhu zvechitapira zvamupyuzana zvazviya. Saka ndifa utomira. It's very normal. Zvakafanana nokuti ukaona mukadzi wako akashama haimire. Handinomira. Ndizvo zvozvo. Saka ukaona muchitaura mawedzi akadaro nomukadzi wako inofanira kutomira. Ndizvo hazvitongori. Aiwa zvinotongori zvakatodaro. Saka iwe kana waenda kuguruve paunodzoka, please udzoka uchindifonera pana panodzoka kuti zvakafamba sei, wakagona here, zvakafamba mushere. Because iko kuguruve kubasa kwanenge anofanira kumboenda naye musango. Handi kumamisha. Umbomutora naye musango, umbonomupombera musango. Unoenda naye musango, umbonomubatisa muti. Zviri right adventurous. You just being adventurous. Umbona naye musango unoti bata yapa mai mwana musango imomo. Musango woonekwa navanhu unotogwa vhidhiyo chete. Usazongoonekwa nevanhu vanofamba, unongoenda pakati one day so. Tizvinakidzi. Ndizvozvo. Basa rova. Kunogomirirei pamukadzi wako basa rova? Chaiko. Famba nebhora. Tuda mbairamba yakamira, famba nebhora. Saka kana nyatsonopomba munhu. Kana wadzoka uye uchindiudza kuti makafamba sei. Zvisingaiti. Zvisingaiti. Zvamunongokudza izvozvo zvinhu zvatotoitawo. Airtime yapera. Airtime yapera kuda kundibvunza ini bhatila manje. Airtime yabva yadhakwa. Yabva yapera airtime yada kungomudza zvamunoita ikuru zvatongoitawo. Ndikukudza zvinhu zvatoita. ADC ndikumudza choka iyo bhatila umuzivi. Airtime yangu yapera guys. Dololo airtime yapera. Zvakaoma shu. Bhatila mwana wedu wepano guys. Mwana wedu pano guys vanenge achitofunga kuti mafaniza asi mafaniza abhatila. Ndo zvaari anenge ari imwe yaye. Anenge ari kumasure mbijana. Unaona, anenge ari kumasure mbijana. Zano vanorowa. Amuchidogwa mukadzi wake tamba. Mukadzi wake. Ndo zvaari uyu nikikiri amunga understand. Dei mukambomuona fair. Ndo zvaanotove izvozvo. Angori slow mbijana chete. Hana nyika mazanzi vari semera zvakaoma. Vana vari bho zvavo hana nyika, vana vari bho vakaenda kumba vari kudzidza zviri bho vari right. Iye ndiye ari kumbonisana nemadhimoni ake. But I just pray and hope kuti manje anenge ave bho. Angori slow chete. Angori slow. Anzane musika wabhatila. Kana Lizi ndo zvaanotove izvozvo. Ndo zvaanotove izvozvo. Ndo zvaanotove izvozvo. Zvinonzi munowanikwa. Vanhu vepano padiaries. Vanhu vepano padiaries. Angori kumasure chete. Asi anotogona. Musi wakatanga kuti girlfriend akauya pano takatomudza bvunzai madiaries. Tisakatomudza kuti unofunga kuti so achinyara aiti ndawa nekuti nditi kuzvino masimeli ndikati tachimusuro ndoenda panze kunosura ndigoni kusura mumba mune mukadzi. Aitotadza kana kudii tikamunyengera pano tikati musurire munhu chimbotamba ukatamba chikudo usvika womuti bhuu kumwedzi akazviita shuwa akazoti simeli ndakamusurira mukadzi ndakazomusurira ndikati akati kudii zvikanzi akaseka kati bhatila mhaniwe
takatotanga naye pano butler isi. Takatotanga naye pano butler. Takatotanga naye pano butler guys. Saka titofanira kuti kune mwana wedu mudiaries ari koko. Sure. Kune mwana wedu mudiaries atove koko akatosvagwa. Totofara. Vanhu vachitoseka pano vachiti anozvitisa ndikati guys amumuzivi ndibvunzai nditotaura nei ndomuziva. Kubva asati atombotanga kuita zvomusikana izvi zvokunyenga kudii. Ndaingotara nei kuseri zvaitombonetsa chiti uyu munhu uyu. Sviko zvanenge achiti uyu munhu. Kusara tozojaira kuti ndozvaari. Pakanyengwa musikana yenda akatoti kanzi pane mumwe musikana yenda ngoti ndokuda akati ndotokuda ndave nemusikana ndaitoudziwa kuseruko. Iye ave mukadzi wake. Ndaitoudziwa. Ndakatanga kutomuziva kuti kune munhu yeye ariko musikana yeye. Ndikati sichitora nokuti makore ako chitotizisa munhu uye padheni. Akatizisa zveshuwa padheni. Zina Natasha simeni ukazari ndamipana kuti baba andiki ninge nopinza mhepo. Kana flosi hanyeperi. Kana flosi. Kana atombonyeperi kana. Ndozvaanotove. Handizvi ndingati chiko islow rine musikawa rine ndingati chiko. Handizvi ndingarodedza kuti kudii. Handizvi ndingarodedza kuti kudii. But kuve slow is slow. Ipapa mukadzi ndakazoma mukamuona mukazoshanda kunzi mukadzi nemi munogara pasi kudai. Marriage type chai munogara pasi kudai. Asaka zvaonera zvake mukadzi wake. Even pakatanga musoro kutanga achitoka sex musoro akatanga mukadzi kuyamba akabatwa naye usiku hwese chakaitwa hapana. Achisingazivi kuvata nebhurugwa rake netrousers first day kuvata netrousers rake butler. Tikauya apa ndikamunyika nopenga. Ndokura bhurugwa uku akadzima light. Ndozvaanotove butler asi kumbonyepera kudzungaira ndozvaanotove. Hamino ndingamudescribe nchiti chi. Chero nisharo naye toga tiri tega kuseruko. Nyaya dzake dzimwe ndonyatsoona kuti Saka guys ndakuinda hangu kapasina mwada kufona. Ndoinda hangu. Nobody wants to call. Pana ndaenda chibhodho changu chiti ndichachimwa asipana pachopera. Zvoreva kuti dhololo. Hapana ari kuuya nenyaya yake. Anyway tinogadzira mangwana torara mangwana tinda kuchechi. Haasi dununu. Ngazviko. Ndichandoti chinhu. Haasi dununu. Asi ndingati chiko. Ndingati kudii. Haasi dununu because munhu andoziva kuti kunogona kuendwa kubasa ndichitoshandawo ndichitodii. Asi ndingati chiko. Ndicho ndinganyatsotanangura chiti kudii. Kasi haasi dununu angori slow. Angari virgin chairo Velma. Angari virgin chairo asi mai avo ndivanga vasiri. Nokuti chekuti tukaenda bvisa virginity hazvinambozikamwa mai mwana. Hazvina kutombozikamwa mai niya. Tukune virginity inobviswa. Ari slow. Ewa nyaya munejere ndoenda chizongo kuti munejere akazongorira pomusikana yeye kuZimbabwe ndo pakabva afidza kuzofamba kemustreet imomo achingo iye zvina kutouza vamwe kuti musaita zvechihure musadi ende akabva azongota like panenge pamavhiki afura pakarorogwa nemumwe munhu wakamurorawo atomuona achitaura nyaya iyoyi ndobva tozomuroora hapanapo nyaya yakazoenda kumberi anomaona ndo zviripo anzi musikana kubvisa nombakaita avese handizivi vimbai handizivi nokuti musikana yakabva angoti ndaenda kuchipatara ndadii akabva atama kwai akatama ina ndakangonzwa kuchinzi akatama akatoenda mheno saka tangoto as long as ari mupenyu as long as ari mupenyu that was good umeona aiwa Erin akati murumende wake murume wacho akati waina handidi kubva pano pana Erin saka nyaya yacho yakabva yapera muti mukomana ari over 18 hamungachamumanikidzi kubva Erin akataura taurai naye hanamboramba kwandiri ataurai naye mukomana akati ina handidi ndogara pano uchadii hapana ave neconfidence iko zvino ave neconfidence Flosi now ave neconfidence chaidzo anoda chiimprove vava inomba mukadzi unongwarawo saka mukadzi ndofunga ndimai vaya wake wabhatila ndivaya vanamai vakanga vafamba vaneta vahwa vakazongwana wapi kuzororera ipapapa nokuti vanotove vahombe nabhatila vanotove vahombe vanotoshanda wamene ukaenzi anotoita zvekutoticha izvizvi
asi kuti ticha kwaiwave kugurure hatizi. Saka vakangozvigarirawo pana bhatla, vakangozvibatirawo munhu wavo, uye bhatla akazvionerawo mukadzi wake. Saka guys, ndakuina ndika tobatsana mangwana. Vasikana vaya, vakadzi vaya, please, vandambotaura masikati vaya, kana muripo please makatumira matransaction eWednesday mari haina kupinda, kwakuine technical problem kuningikiri kuworld remit, please itai kuti muuye tidzosere ningikiri, muche resend mari dziya tikwanise kuti musikana mwana uya aende. Anditi Trish, if you are listening, Trish, please, mari yako yecold remit haina kuita, musi weWednesday kwakuine technical error yanga iripo, saka no transaction went through. Andika saka mwana yetu tofanira kuti aende neMonday, anomaona tofanira kuti aende neMonday. So ndokumbirawo kuti please muite resend. Gloria, Trish, Linda, Vu atumira, and then Shamiso, please. Ainyara kana kutaura mai muzama style pa ainyara kana kutaura zvinyadza chinyara singaiti achiti taurai ndotaura here ndo ainyara iko zvino iwe ndiye akutambisa kutungamirira zvakadaro. Saka Trish, if you are listening, Gloria, Linda, Shamiso, please batai bamnini mutaure navo muite resend that money. Iyo yavakasenda yaya ingwanzi ngoendai muno hanzi pandosemera ndikudzai kuti vanzi munoita sei. Hanzi munongoenda pa online munoti update, mungonoti update pa online muno update inobva yasenda a new message yekuti pamunokwanisa kutora mari ishi. Unaona? So guys, morarabo, love you so much. Tambotanda nditika gaitire watatigadzirire kuenda kumachechi mangwana. Signing out. Goodbye.